no kutindiye oga wakarurama simutama oko ako urumbitse mwari no kutindiye oga wakarurama simutama oko ako urumbitse mwari no kutindiye oga rama simutama oko ako urumbitse mwari no kutindiye oga wakarurama diye oga diye diye oh diye wakarurama diye diye oh diye oh diye wakarurama diye oga diye oh diye oh diye wakarurama diye oga diye oh diye Right guys, maswera sei mamuka sei maneri kumatimba na nyika nchiti aiwa ngati share live tidedze vamwe hanzi we can't see you properly memory ifoni yako He said, pardon me, Sisaka, who do me say,
But it's all meaningless. Can I stop to Rashamara or Rapavanua? Is it okay now? Maria Rapavanua, that Garam hospital forever. Forever. Sabo. I still remember. We are no family mochara no takura wakafa wewe. Ano family chimbeda chake chinenge box. Kwa ngonzo family ndiye candidate ushu. Asimari ushu anorapa vanorwara. I was cut up and cut up and cut up. I drive a good car. I'll tell you about so many things, but I can tell you one thing for certain, and this is fact. Mariano Rapa Manurwa. Yani Panesamba Wafuti Right. Hello guys, masquera sei chigoti aiwa kane suro ranga risidi nesuro tatangokumbirwa wanditi dere ndinasiri gani change nekuti happy Easter to you all guys. Aiwa ka Easter kune vanotendera zve Easter nditika nhasi Friday munoti inonzi Friday chi tongoiti Easter man, tongoiti Easter. Friday, Saturday, Sunday ikoko zvichingwenda zvakadaro handika Easter yose handitika izuva rekuti tinorangarira musiki handiti kuhanzi kufa nekumuka kwaJesu Kristu. But anyway, haisiri nyaya tayanayo muzuva ranhasi panapa guys.
Right, and SIS MELLY, I'm watching you from Germany. Thank you very much, my sister. Thank you very much. Thank you. All right, ndamboisa topic ndikati guys, sezvo iri Easter handitika tinorangarira kufa nekumuka Good Friday, kufa nekumuka Easter Friday nekumuka Jesu Kristu handine kurorwa pamuchinjikwa handitika let this be a time of you inspiring somebody else with any type of any kind of situation handika yaunoziva kuti maybe wakapinda mairi inorwadza umwe munhu kana kuti inobatsira umwe munhu handika you just call and you share your story handika unotowana umwe munhu anobatsirika handika like for instance this lady ari kuuya panapa Grace handika she called me. I could feel inside of here again imbotega umwe munhu andoti azoshanda naGrace afterwards achitaura neni I could actually feel kuti haasi right zvachose. She was not okay at all but semunhu anenge achingogara nevanhu nekuteerera nyaya dzakafanira idzodzidzi unongotoitawo kunge everything is okay and wofamba naye murwendo rwake handitika. So when she said she wants to come and share her story and try to help other people ndangoti no, it's okay my sister, we can do it. Ndosaka ndasati Good Friday inoika instead yekungo mahondo etinodzida hondo vanotukana aiwa tinokudai chaizvo tukana mizvezvo kuti dhumu nyatsopondana chaizvo mazvinzwa. Asi muzive kuti kune musiki kumusoroku, muzive kuti Easter Friday, muzive kuti Good Friday nhasi, muzive kuti zvinhu zvamuri kuita izvi zvine mubayiro, muzive kuti kune munhu ari kukuonai zvamuri kuita zvose izvi, you'll be answerable one day for all this nonsense that you are doing handitika. So tangoti tidarike ndichikamba natisikurambizai because you also give us entertainment handiti munotipawo entertainment zvakare. Tikabva pano kotanga imwe live kutoendawo kunoona kumbira ukamusaisawo master edu panenge asingakwane please, pasingakwane master edu nemapicture shuwa picture yangu yanezero ndiri panapa ndingoona ingoti tenderera necomment yakaiswa nemunhu macomments shuwa ina zvazvisiri zveizvozvo musandiise ipapapo please. Regai timbonyatso kucelebrate nekunyatso kumbofarira Jesu wedu zvakanaka, kufa kwake nekumuka kwake tiri panguva inoyi zvakanaka handitika. Tangoti tiri kuda hanzi tikuda zuva nanikoni chera aiwa chifungai chigede unoziva kwavanowanikwa kumapeji avo, kwavanowanikwa kwavanoitira izvozvo unokuziva pano atiti izvozvo handitika. You can go kupeji rekwachihera ririko kugango timu kana kwazuva nation ndo kwavanoitira izvozvo. You can just go there and see all the dramas for free. It's free of charge. I will charge you anything, I will badari anything. Unongoona mahara wogutsa maziso, wogutsa nzeve dzako, wonakirwa handiti vari kupa entertainment zvopera zvakadaro zvofara mangwana koya mumwe zvichingodaro handimoona heka handiti mazviona. Isusuwo takati aiwaka resignation chakakandaka tikati takuda kuita zvokuti batsirane nevanhu mucommunity, tishande nevanhu mucommunity, tichinzwawo zvichemo zvevanhu kuti vanhu havana kukuturira tinenge tiri pano, vanoda kuitawo zvepano voitawo zvepano handitika. Umwe nomwe ane choice kuita zvinhu zvaanoda muupenyu handiti, umwe nomwe ane sarudzo kuita zvaanoda handitika. Umwe anofunga kuti ndoda kuenda kunoba zvezvakamunakira hatimujaji, umwe anofunga kuti ndoda kuita zvakati zvezvakamunakira hatimujaji. Chedu kungodiwo kungonotariswawo nekusapotawo tiripo nekupa malife nemalike handitika handitika. Right, so guys regai tidedze guest yedu yanhasi tinzwe kuti nyaya yake yakamira sei, because malive nemalikes ndinenge chingomana zvangu achingomwayiwa kwese tikaendawo kumalive nemalike anomwayiwa toenda kumalive ndombotiudza riyo malive nemalike aya basa rawo nderei nayo, basa rawo nderei malive nemalike aya hasiri wari kutinyengera malive nemalike aya anotichisa chii after all this is done and said and then what I may know, but anyway haisiriyo nyaya yangu yezuva ranhasi. Regai tidedze guest redu rezuva ranhasi iuye panapa tinzwe kuti zvakamira sei. Ndinongotaura guys and ndachiseka hangu guys, mirai ndichimirira kola yedu kuti ifone yezuva ranhasi. Ndandichiseka ndichiita go through macomments elive yanezuro ndichiona munin'ina wangu achindibhasha zuva achinditi kwanzi sisi be strong, simpai, you are being bullied, muri kubhuliwa, vamwe achiti Melly you are being bullied, mira stay strong. Ndine munin'ina wangu mwari kuUK yuko kwanditika achikamuke chidiki so antika kachitaura kuti SIS MELLY mave soft mazivano lucky enough tichine munhu one anenge achimira chiri kugona kuti adai ataura zvakadai zvakadai and I loved munoza ndaseka so ndaseka ndikati yo Mwari munoshamisa, Mwari munondigonera, muri Mwari vakatendeka imi, muri Mwari vakanaka. Ko Mwari shuwa chokwadi shuwa maimbondiregawo asi zvisinei, I'm not here to judge anybody. Ndikati Mwari munotigonera. Ndaseka chokwadi. Tinashe hauna kudedzwa pano palive, tinashe mashi
ndikatigare takuitira favor because panapa unenge usina tombodedzwa zvako handitika unenge usina kudedzwa panapa we don't allow vanhu vanoya nenegativity yavo. Negativity yako you take it elsewhere handitika you don't bring your negativity here handika sheli koko ndiye akadaro atsisiwe shuwa mabesofti muningina ngwega ndaseka ndipinga ma comments ndikati sheli koko ngakanazo chinhu one triple lockdown one my husband ndiri ndakagara panapa he's in another room zvese zvandinge ndichita izvi anenge achiteerera he will be watching anenge achiona vana vangu varipo pano pa lockdown tichita zvese zvatiri kuita izvi vanenge vachiona vachitarisa zvese zvo hamuna kuzviconsider too. I said 2019 drama harindibhadhari kuti ndikupe bhadhagwi neFacebook. I want to change and bring something into muupenyu hwevanhu handitika saka why should I keep on doing drama? It's not that ndave soft hazvina kunakawo here zvakanaka one handitika vana vangu they can easily be proud and say kuzvikoro aiwa ndimo muzi vedu ava hapana chinonyadzisa nhaika kunzi simba udai no dai takati two wrongs doesn't make a right. Sometimes azvina basa kuti ufile zvako down and give the person that upper hand handika uchiziva chinangwa chako. My main aim, my main goal was for these people to have peace. So dai ndakateerera ndakaverenga makomenti kandakatora zvanaitaura endosumudza voice potanga kuita hondo, then that peace was never going to be there. So it's okay sometimes kuti you go down uchiziva kuti ndinokwanisa kujamba kudarika apa, you go down and let somebody vents out handitika otaura obva aita upper hand, it's fine. At the end of the day chikuru chi peace ndo chinhu chinenge chidiwa. As long as peace prevails ndo chinhu chinenge chidiwa. Hazvibetseri kuti ndoikakata takadai just to entertain people for what? For nonsense. I'll tell you ndokutaridza kuti ini ndinokupedzisira ndindakapenga and then what? You go around saying kuti havana kana unoenda hamuna kana unu madzimai muri kuvana neFacebook madzimai haana kana unu wakatwasa mbini again the same people again munenge makudaro zvakare hamuna kana unu shuwa chokwadi Zimbabwe daita sei you keep mazano ndaasofters kana mukuoni kana munosanongotambira apa pangu apa ndinongosvigamuchira kuti haleluya Jehovha makanaka aiwa tambirai zvenyapa ndo panotambirika haiwa hapana chakaipa handitika so zvinonakidza because musakangane kuti family inenge iripo but besides family I have to teach myself kuti pasina murume wangu pasina vana vangu inini wacho personally pachangu these things zvinoenda apa zvibve handiti muona zvinoenda vanhu vanotora chisa kwakasiyana siyana handitika uri kuzozikanwa nembiri pinda zofunga kuti mangwana I want to deactivate this account munosara muchitaura kuti kudii munosara muchitaura kuti chii kuti vaituka kana kuti musara vakambotibatsirawo pano wanawo 3-4 noti ini ndakabatsirwa namai vaya ini ndakabatsirwa mufunge namai vaya mungave mukutaura mungave mudambudziko rangu randaive naro ndo zvandakazvidza ndo zvandiri kuda inini handitika. So guys tangoti daridze chikamu ipapo right regai tione Grace anzi ndikufona okay Grace fona Grace takumirira fona look at these comments akafana kusekati you know what ramba wakadzvanya ramba uri papo this is the new the person that I want not the person ndaenda kudzwa nehama dzangu unozoti hama dzangu varume dzirimo mumagroup dzinenge dzichitaura hanimaona yes Grace yes Grace unobva wandirwadzisawo kana newewo zvauyawo futi wakandisira paprofile picture ndobva ndanza kurwadziwa nenyaya yako yawandiudza but anyway no it's fine it's okay I can handle it it's fine it's okay right so kune vari kuti anzi Grace waCasper here hahasi Grace waCasper guys anditika hahasi Grace waCasper ndi Grace umwe mudzimai achati akuchakudza nyaya yake anditika Grace izita randinopa munhu inini kana auya pano anditika achida kuti aprotectwe identity yake ndongononga chero zita ndongokupa chero secho ndikada kuti Lizzy ndikada kuti Juliet ndikada kuti Sarah ndikada kuti Annie saka uyu nhasi watinaye pana pa guest ndi Grace ndo star kasari siriro star yake in real life but I'm just happy kuti murume wake knows kuti mukadzi wake ari pano atomudza kuti if it's going to help you antika go ahead ita izvozvo antika akandifonera aine madzikoma ake takataura antika akataruda kuuya pano so I'm just happy kuti asi zvinhu zvaaita ari one nevamwe vake nefamily yake handitika so Grace tinokugamuchira pachirongwa muzuva ranhasi chiti uri sei yako muningini
Nofara mfitneli maladie. Aiwa tiripo. Chii chaita kuti uti nhasi ndoda kuenda ndoda kufonera SIS MELLY ndimboti aiwa handei zvenyu pachirongwa ndoda kumbotaurawo nyaya yangu. Chakuita kuti uye panapa chii usati wapinda munyaya yako? Chekutanga ndinoti regai ndikutendei SIS MELLY nekuresera mukuru vakasiyana. Muchirongwa chenyu hamukubatsira imi chete asi kubatsira vakasiyana siyana vanenge vakatizira. Saka ndechekuti nyaya dzavo ndiri kubatsirikana. Saka I decided today kutaura naSIS MELLY nekuti ndashaya kuti ndotaura nani, but namonzwa mwoyo wangu uchiti you are the right person wandiri kufanira kutaura naye, not kuti hakuna vanhu vari pedyo neni vandokwanisa kutaura navo, asi handizive mwari wangu nditumira kuti pangava Right. So Grace, can you please take us back kunyaya yako iya kubva pakutanga kwenyaya yako kusvikira pazuva ranhasi kuti nyaya yako yakamira sei? Tirondedzere hako. Okay, inini ndauyawo pano ndaendera kuna SIS MELLY nokuti ndine nyaya iri kundiremera mukati memwoyo wangu yandaona kuti ndiri ndega pamwe handigone kuti ndikwanise kukunda. Asi ndatiregai ndinobatsirawo vamwe variko mukati menyika umu vari kuda kubatsirika, vari kuenda through situation yandiri kuenda through inini. Dambudziko rangu randinaro nderekuti ndakashayikirwa nemwana wangu. Chinova chinhu chisiri nyore mukati meupenyu kupadzisa kushayikirwa nemwana. So ndashayikirwa nemwana, my family was there and is still there kundibatsira vanenge vaineni, asi ndiri kufind it difficult. Alright, ngadzokere kumashure. Ndikwanise kuti ndiwane someone ngadzokere kumashure mbijana. Can you please tell madhayadzi atinawo pano kuti mwana achishayika chii chakaitika, akashayika sei, yanga ane makore mangani kuti vanhu vanyatsonzwisisa pakatangira nyaya yacho? Okay, alright. Inini ndine mwana wangu chigara kuno kwatinogara. Ndakabva ndamuendesa kucreche, ndakamuendesa kumapast 8. Ndamuendesa kumapast 8 ndakabva ndazofonerwa creche, ndasvika basa kumapast 9 vachiti mwana adonha creche. So I had to run kuenda kuhospital kwandakaenda. Pandakasvika kuhospital ndopa vakanditsanangurira kuti mwana haanda kudonha, mwana atsikwa nemota. My daughter, she was 1 year 11 months. Paakatsikwa nemota. Alright. So ndasvika ikoko, they tried kuda kundiexplainera kuti chii changa chaitika mwana atsikwa nemota, but I wasn't ready and strong kuti ndizvigamuchire ndikwanise kutambira mashoko avo kuti how come mwana ane 1 year 11 months anonzi atsikwa nemota. So ndakavaudza kuti please don't tell me anything, chinhu chandiri kuda nawo kungoona mwana wangu. The hospital didn't allow me kuti ndione mwana nokuti situation yaanga ari yanga isina kumira zvakanaka until kubva kuma9 kwatakasvika pahospital until kuma12 masisters angu achizosvika pahospital tanga taapo as a family, mwana achizoshaya kumapast 3 maskati. So tikazomutakura takanomuvigira kuZimbabwe. So mwana ashayika kudaro I find it difficult kuti ndiri kunetseka kuti ndikwanise kugamuchira kuti zveshuwa mwana asisiko. SIS MELLY, maybe it's easier kana mwana achinzi arwara, wamuona kuti arwara apinda musituation kuti arwara zvisingaite ukati regai mwana wangu azorore. Kwete mwana wandamuka naye makusei ndakamugadzirira ndakaenda nomusiya kucreche kwandaifunga kuti that was the first place yaachange ari, but ndiyo place yaakakwanisa kunge asiri safe, akakwanisa kutsikwa nemota akashayika. Alright. As a mother, so Grace, pakatsikwa mwana nemotikari apapa, I still remember you narrating the story kuti makaenda kumacourts nemunhu akanga atsika mwana. Ipapa ndoda kuti unyatsotaura, unyatsotsanangura sematsanangurira wanditira inini vanhu vanyatsonzwisisa kuti jeni toda kufamba newe mujeni ishi. So I want madhayadzi kuti anyatsonzwisisa vafambe newe, vanyatsonzwisisa kuti nemhaka yeyi even kuti usvike pazuva ranhasi kuti ndotedza kuzvigamuchira chii chakaitika even pamaienda kumacourts and everything. Can you please go back a little bit and tell them everything? Okay, alright. So chakaitika ndechekuti after tabva kumusha kunoviga mwana kuZimbabwe, first court hatina kwanza kuiatenda, ndiyo court yakaitika tichiri muno mutatatakura mwana Zimbabwe.
yaakapiwa bail this guy. So the second one ndakanga ndadzoka takakwanisa kuenda kunoiatenda. Ndakaatenda about 5 to 6 court dzandaienda. So ndaienda futi counseling ndadzoka kubva kumusha. So ndichienda through ndichienda kucounseling aindiitisa counseling akaona kuti handisi kukwanisa kuhila nokuti ndakanga ndisiri kukwanisa kuregerera this guy akatsika mwana because he didn't come to me and say sorry. Yes, handisi kuti ndine chandakamubatira chandiri kuti I want to see him put in jail. No, ndoda kutomuona as a father ari kunze nokuti he is a father. Paakatsika mwana wake ndiye akakwanisa kuenda kwaari akamuti patsika mwana. Saka he is a father kwaari ikoko. Chinhu chandaingoda kwaari kuti auye kwandiri anditsanangura so that I can move on nelife yangu. So andina anyone ari kuda kutora the blame yekuti what happened rakashaya mwana wangu. Akatsika mwana don't want to take the blame. The owner of the creche don't want to take the blame. The teachers don't want to take the blame. So I'm taking the blame, kuti I'm the one, I'm blaming myself. I take my child kuendesa ku creche or else kana ndisingade kublame myself inini nokuti andakamutora ndichiendesa ku creche ndichitirega ndinovashandirawo. So I'm going to blame my child here, a 1 year 11 months old child, uchimublema kuti Joshua mwana wangu akatsikwa nemota nokuti akaenda pa drive through. Zvinoita SIS MELLY. Azviite. All right. So all those questions hatina munhu anokwanisa kundipindura nhasi. Okay, makaenda kukoti imimi, makaenda koti yakapinda here zvokuti munhu akatongwa. What was the outcome result? Yes, takaenda kukoti pese pandaenda kunoatenda koti. Nyaya inomvira yambotongwa aingodaidzwa zita rake oenda onomira kana adaidzwa pepe vobva vati zvoni remand, come back this date. Pese patakaenda hapana chakambotaurwa, aingodaidzwa yonzi remand until the last day yatakaenda kukoti ndo yatakasvika. Tasvika akangodaidzwa zita rake. He was the second person in court. Adaidzwa zita rake handina kunzwa zvakataurwa najudge because aitaurira pasi, but ndakanzwa zvakataurwa naprosecutor. Prosecutor akabva mudaidza zita rake akati baba icala lichitiwe, which means the case has been closed. Raraswa. Just so like to my that. surprise, to tell you the truth, just like that, to tell you the truth, SIS MELLY, it wasn't easy for me to stand up from that court kudzoka kumba kuti sure here mwari icala lichitiwe just like that. Pakafa mwana, I lost a child, and at the end kwangonzi lichitiwe just like that. So kana pakashanda mari, kana pakashanda whatever chakashanda so that this guy is going to be free. Ndikumushuvira chese chakanaka to be free. Nokuti ndakarasikirwa nemwana wangu handimushuvire kuti ave kujeri. Asi chandaingoshuvira pandai atenda court ndaida kuti ndinzwe kuti what happened the day rakarasika mwana wangu. The day rakashaika mwana wangu. It's going to be 1 year soon since I lost my child. To those people vanotaura vachiti time will heal you, I want to tell you, my sisters and brothers, mother never healed anyone pakurasikirwa nemwana. Mwana wandaigara naye, mwana wandakatakura 9 months, mwana wandakairara naye each and every day, mwana wandakamuka ndakagadzirira asingarwari asingaiti sei ndakanomusiya creche. At the end of the day unongonzi mwana wako afa. All right. You said earlier on kuti pamakaenda murume uyu akatsika mwana anambokwanisa kuya kwamuri akataura nemi kana kuti sorry you just wanted closure, manga musingashuvire zvakaipa pane murume uyu. Saka pese pamaenda kukoti amunambowana were time yekuti muzviintroduce kune murume uyu kana kuti mutaure naye kuti alright, since iye asina kuda kuya kwamuri imi muende kwaari kuti ndini mai vemwana vowakatsika nemotikari vaya. Okay, all right, SIS MELLY. The second time yandakadzokera koti munhu aendesa counseling akandiencourage kuti enda sezvo iye asiri kuda kuuya kwauri, enda kwaari iwewe unotaura naye umuudze zviri pamwoyo wako kuti uhile. So takaenda kukoti ndopatapinda padaidzwa pamira bhanzi zvoni adzoke next day, the next month yaiteera ndakabva ndazoti tabuda panze. Iye he didn't know me nokuti anomvira mboya kwandiri kumbira regerera. So tabuda panze ndakamuona akamira panze ndopa ndakamubvunza kuti do you know me? Ndopa ati no. Ndakati ndina amai vemwana wawakatsika. Ndopa akatanga kuti sorry let's sit down and talk. Ndakati no hapasina nguva yekuti tigare pasi, rega ndikuudze zvandinoda kutaura inini.
mumwoyo mangu then ndobva ndaenda nokuti iwewe hauna kuona zvakakodzera kana kuti uye uzongota pendi so inini rega nditaure zvandoda kutaura then ndobva ndaenda nokuti dai ndanga ndiri mumwe ndingadai ndangouya nebanga ndasvika ndakubaya because you don't know me neenga yandinayo yekurasikirwa nemwana but ndazvininipisa ndakauya kwauri kuti ndisvike ndikuudza kuti rega ndikuudze zvandoda kutaura then augo so ndakasvika ndakamuudza ndakati you know what inini pane zvakawanda paunenge wafirwa bebe pane vanhu vakawanda sisimedi vanouya vataura vachikudzidzisa vachiita sei vamwe vanouya vachiti mwana uyu akachekereskwa kuti vada kukurisa kreti vamwe vanouya vachiti it was an accident vamwe vanouya vanhu vanotaura zvakasiyana-siyana so ndakamuti iwewe ndiri kukuudza nhasi kuti kana makachekeresa mwana wangu kuti maida kukurisa kreshi kana kuti kufa kwemwana wangu was an accident zveshuwa hauna kumuona mwari akuitire zvakanaka kuti ndiye anoziva kuti chii chakaitika asi inini ndatirega ndikuudze izvozvo nokuti iwe hauna kukwanisa kuuya kuzondiudza pandiri ndo mashoko andakakwanisa kumuudza chete And what was his response maapedza kutaura naizvozvo? Akaratidza kurwadziwa akati iye anga achichikuuya nokuti anotya kuti pamwe mafamilies izvo zvinoitwa muno munyika yatinogara kuti munhu akauraya munhu anogona kupiswa kana kuurayiwa saka aitya izvozvo but inini family yangu ainomvira yambomurwisa kana kurwisa vanhu vekukreshi vacho pavaiuya patakanga tiri panapa tichigadzirira kutakura mwana kuenda kumucha takagara for madays vanhu vekukreshi vaiuya each and every day but hapana kana munhu wana akambovarwisa because takanga tichiziva kuti accident but ivo havana kuda kuti vakwanise kutibatsirawo vangotiudza kuti what happened kandi vazvininipise voti sorry mwana hatinokwanisa kumutarisa abuda mukreshi tisina kumuona akazodsikwa padrive through handiti ndozvataingowishawo kuti dai vangokwanisa chimwe chinhu up to today's smell as human beings can I tell you kuti vanhu vekukreshi since ndakabva kumusha kunoviga mwana wangu hamasati vambouya kuzonditi makafamba sei mwana makamunomuviga sei I'm in this situation because of them but ivo vakasarudza kuti okay let's move on neupenyu hwedu what about me Yeah, this is this is very huge and very big, right? Tinosangana navo tichifamba but it's hard pese pandinosangana navo I have to run kupinda mba kuti ndicheme ndizvivharire matoni because handisati ndakwanisa kuti ndivati apati vanhu avo what are they thinking kana ndavawati to say hello zvinhu zvese zvaright it's going to be 1 year pasina uya uzoti zvoni sorry kana kuti zvakafamba so usina closure warasikirwa nemwana wako. Okay, kreshi yanga iri yemunhu murumurudzi munhu wemuno here kana kuti munhu wekumusha? Munhu wekumusha. Oh, okay. So can we not pursue the case and try and sue this creche? Izvozvo ndakambozvizamawo maybe makandibatsirawo kuti ndikwanise kusvika ipapo because chishuviro changu creche is still running right now. Creche it's business as usual. Hapana chinokwanisa kuvamisa. Handisi kuti andoshuwira kuti atone munhu akanga achimichengetera mwana wangu ati chanangoshuvira kuti guys sevanhu vekumusha akatadza kungoti zviya zvatakadzidziswa tichikura kuva neunhu kuti makafamba sei makamuviga tinokunza kuti kusabvunza kwavo saka kusauya kwavo ndine maquestions akawanda asina munhu anokwanisa kundipindura right now. Right, akatsika mwana uyu munhu wekumusha here kana kuti munhu wemuno zvakare? Munhu wemuno. Okay, ndosaka akabhadhara maybe mari kuti nyaya isaende kwayakaenda ingoperera ipapo, right? So right now iko zvinezvi imi wati wave kutosvika gore mwana ashayika anditi but you are failing to move on and kumba kwako from what you have been telling me earlier on hakuna peace because une the way yauri kugrieva nayo murume wako ane the way yaari kugrieva nayo. Can you just tell us more about that one kuti zviri kufamba sei? Kune vari kuda kuona mwana ndosaka ndati andiomesera because ndiye mwana wauri kunditaridza here ucho ari paprofile picture akanditi anditi this is the child, this beautiful angel here right here, this is the child and I think mamuona right. Right, so situation at home yakamira sei? So chaita futi kuti ndiuya panapa I found it difficult kuti mukugrieva ne
tinogrifa zvakasiyana siyana. Ndo chimwe chaita kuti ndiuye kwamuri nokuti iri kuti ndinoda kutaura nyaya yangu kuti ndizokwanisa kana kuwana something no. So ndaona kuti mukugrifa we grief zvakasiyana siyana. So mukugrifa ndatirega indidzidzise maybe pane vaviri vatatu vari pano vanokwanisa kuzobatsirikana kana kuti hama neshamwari dziri kuteerera dzine varipo vari kugrifa vasiri kukwanisa kuunderstand. Vandauya kuti tidzidzise timire navo tigovabatsira. Inini kugrifa kwangu kwandinoita chinhu chikuru chandibatsira ndechekuti I want to see my pictures yemwana wangu ofa. Chero pafoni pangu she is the profile picture. Ndichivhura ndichisa fingerprint everywhere. Ndiye mwana wangu aripo. Ndichipinda mumba ma pictures ndakaprintisa like ma pictures ake ane ndichida kuona. Ndaenda pa dressing table ma pictures ake ane ndichida kuona. So my husband akaya kwandira agara neni pasi akati unoziva chinhu ndiri kukumbirawo kuti handisi kuramba kuti uise ma pictures ake. Asi iwo zviri kukubatsira kuti kundiitira zviri kundiomesera nokuti handisi kuzokwanisa kuramba ndichimaona mapictures nokuti ari kumuheta paanomaona paipa ari kumuheta. So I had to understand ndakamatora ndakamaisa one side. Mele I don't want to lie. Ndakamaisa one side. Alright. Pane munhu akashayikira mu South Africa accident. Pane mari inopiwa besides kuti I know kuti kwauri is not about money, you need closure and things like that. Andika pane mari inobviswa road accident fund. Makaitawo here zvokuti mukwanise pane process yamakamboitawo here kuti case iongororwe paite zvema road accident funds mapurisa anyatsa kuita thorough investigation again because case hazvide kuti unoripota. Ndaita saimwe program checkpoint vachitaura kuti hanzi case chero ikatika kuno kwandinogara kuRustenburg you have the right yekunoripota even kuLimpopo kana nyaya yako isina kubatuka zvakanaka. Handizivi nyaya dzeroad accident fund makambodzifambirawo here. Nyaya dzeroad accident fund patadzifambira maybe ndingadzidzise kana mwana achiri mudiki asati asvika 18 years vanokuudzai kuti kare rinokwanisa ngokubatsirai mari dzamakashandisa pafuneral dzese. Munonyora bill yamakanyorerwa nevanhu vakakutakura iva makashandisa pafuneral zvavanokwanisa kukubatsira zvotoperera ipapo. Kana ndiri rokuningirikina zvokuenda kukesi takazodaidzwa kumwe vaprosecutor because nyaya yange yabudawo payange yakubuda mumapepa masocial media yakubuda saka prosecutor kuenda kwega anogara chiti chekwe takafona anongoti we are still busy nayo nyaya yacho we are still busy up to today hatisati tava nei kuti tione kuti chii chaicho chiri kunyatsoitika nenyaya yacho. Right. Yes. Yeah. Right. And then let's go kune mashamwari isusu manje nehama handitika nevamwe vekumachechi kuya kwamunopinda kuya handitika what is it zvatiri kuita isusu semashamwari kana kuti sehama kana tinouye kumachechi zvinove zviri kukuita kubata kuti but vanhu ava vari kungoda kuti nditi move on just like that. Vari kuziva here pain yangu yandinayo. Zvingave zvipi mashoko anotaurika kana kuti anobuda ekuti anokubata stereki iwewe. Okay. Sematauriro andamboita SIS MELLY kuti zvonipa ndinoisa mwana wangu mapictures akazara everywhere. Ndisingazivo kuhama dzangu neshamwari dzangu kuti zvoni zvinenge zvichiva affectawo. To my sisters, I want to thank them. They are there for me. Vanomira neni. But zviri kundiomera kuti ndiende each and every day ndichinochema kwavari. Remember mwana wangu ari mwana wavo zvakare. Saka pandinoenda kwavari ndichiudza kuti today it's a hard day for me. Ndiri kufunga mwana kana kuti I didn't sleep. Ndinenge ndatovaheta vanotanga kuchema zvakare. So ndaida kuti dai shamwari dzangu nevamwewo vekuchechi nevamwewo vakwanisa kundi-understand. Inini sematauriro andamboita kuti picture yemwana wangu ndoda kuiona every day. So sometimes ndinoiisa like I don't know maybe every week ndinoiisa pa status. Anditi. So ndaiisa pa status pepe ndiri kwanza kuwana ma response ari kuuya kune vamwe vanoti hau iwe wadiko kuchingozvipfudza rega mwana azorore. Guys, let me tell you one thing. Kana paine vanhu vari pedyo nemi vakashayikirwa nehama kana neshamwari vari kugrifa nenzira iyoyo achiisa maprofile pictures ake. Kana usingakwanise kudaira iwo usiri kukwanisa kuti uzvigamuchire nemaisire ari kuisa mapictures acho. It's better for you not to open them. Pane kuti umuudze kuti pfudza hapana munhu anokwanisa kupfudza mwana wake just to forget like that. Kukanganwa mwana wako wakatakura 9 months ungomukanganwa kuti just forget about it just like that. Hazviitike SIS MELLY. So sometimes kana tisina zvekutaura tisadzimbirire chironda asi tinyarare
tonyarara tomusiya ogrievha. Maybe sometimes manga musinga understand kuti ndo zviri kuenda through vanhu vakarasikirwa nemwana. Makamuona achichema nyange achiita sei after 5 years arasikirwa nemwana wake, musiyei acheme. You don't know what she's going through. The pain is too much. Vaya vanoti inonzi time will heal. Hakuna nguva inohila kurasikirwa nemwana. Hakuna guys, ndakukuudzai. Hakuna, the pain is the wound is still fresh. Iri kuita kunge nezuro pandakashayikirwa nemwana. Sometimes ndichifamba so wakapinda mutaxi ukaona kamwana kakada kuenderana naye kane style yakadaro, unochema kubva kwauri kubva kusvika mwana kaye kaburuka kana kuti antiwe waburuka. It's not easy. It's not easy, I don't want to lie. So ndiri kukurudzira hama dzangu neshamwari vari kunze uko. Kana muinavo vari kuchema vari pedyo nemi, please miraiwo navo. Just to be there to support them. Kana achida kutaura, just listen. Wakangonyarara hako uchimuteerera. Achichema kana achitaura zvaari kuda kutaura. At the end anofeel better. Today ndanga ndisina kumira zvakanaka. Ndakufonera isisi ndakachema. Pandachema ipapai ndanzwa kufila kuti pane chabva apa. So kana muriko hama dzangu muri kunzoko, batsiraiwo hama dzenyu nokukwanisa kungova supporta chete, noti kuvadzimbidzira mukati mechironda chavainacho. Right. This guy wokutsika mwana pamakaenda kukoti hauna kumbomanija kana kuti uwane nhamba yake so that we can get through to him zvisina iwe mukati. Timbonzwa kuti why are so cold hearted zvekuti akabva angoti zi mweya kauyiwatora and you don't need anything from him, you just need closure. Hauna kukwanisa kuwana nhamba dzake here? Kana uinadzo, can you please give them to me right now? Titomufonera izvozvi titotaura naye. Hatina basa kuti munhu wemunhu, but justice needs to be, to be there. Yes, nhamba dzake ndinadzo sis. Right. Ndinadzo nhamba dzake. Let me nganditsvage mufoni tione timunzwa kuti ari kuda kuti hello. Okay, guys, let's do this, guys. Rikaitipiwe number, hey, this guy, and let's hear what he has to say. Kana uchinzi nyaya ita kuimutsidzira zvakare, let's do it. Because this woman, this girl just needs closure. Haana mboti ndikuda mari ende mukamudza achitaura she's a good woman. Haasi kushuvira munhu zvakaipa kana kuti kudi atotoshuvira kuti munhu uyu agarewo aite achengete vana vake, anditi iye achine vana vake, anditi one of the children vaisa kukresha antika, but our sister has lost a child, anditi ashayikirwa nemwana kudaro. The guy could not even come antika and say I am sorry ndindakakonzeresa accident. It was an accident. My sister mwana akamhanyira kana mudriveway ndisina kumuona ndikadai, anditi pachivanhu chedu tinozati mafamilies anotaurirana, anditi mafamilies anotaurirana mowirirana mai vowana closure, anditi but now when the case is also like this antika then panenge pakaipa, guys, panenge pakaipa. I think what we have to do is now phone in a time is the one ya inakola so takuita say all right, rega ndimupe dzimwe number afone pane imwe number. All right. Grace, you know what I'm going to do right now? Ndikukupa number anditi uchafona pa number idzodzo pa WhatsApp zvakare, ndo number dzandiri kukusendera, and then is iwewe undipa kuti tiwane kushandisa phone iyi ndo ine airtime, tiwane kubata muridzi wecrash ni ava va South African ava tinzo kuti vari kuzviita sei number ndakutumira issue. So ndoda kuti before satwadonda ndisenderawo number idzodzi pa WhatsApp iyo yauri ishi
yemuridzi wecrash neyababa ava handitika vavekutsika mwana vese vari to we need them here tinzwe kuti vakazvifambisa sei. Ndakupa nhamba iwe then you be on another line pane nhamba yandakupa iyo ndo paline paunenge uri iwewe wakateerera tichitaura navo tichinzwa kuti iwe vanoti kudii. Okay, ndikutumira nhamba dzacho. Alright, iripo. Okay. Alright, hazvinei, no problem. I'll give you a number hazvi. Hanzi izvo ndikupe number so that kana uchida kutaura anytime you feel like talking, she's there to listen. Ndo zvandinokudirai my diaries. Okay, alright. Thank you very much. Thank you very much my diaries. Thank you. We are taking a pain. Ngatifambei murodhi iyi tese naye anditika kuti afilewo kuti ane family yanayo even though tisina kumbosangana afilewo. Watumira? Yeah, ndatumira akatsika so ndakutsvagira dzemuridzi wecrash. Tipedze muridzi wecrash zvakare. Senda futi. So iri pamusoro ndeye akatsika mwana nditi iri kuya iko zvino pechitundo yeningikiri. Alright. Iripo. Saka ndakudropa iwe kana ndakudropa wozofona pa 071 ndaisa apa unenge uri pane mwe phone uchinzwa ndichitaura nawo. Okay, alright. Yeah. Alright. Handisi kuziva guys, what do you think? Totanga nekufonera mai vecrash here kana totanga nekufonera munhu akatsika mwana? But all the same zvese zvakafanana handiti. Totanga nekufonera vapi mai vecrash here kana kuti muchinda akatsika mwana tingomunzwawo kuti zvii zvakaitika kuti asakwanise kuti ataure navo. Right. Zero 83 08. No, which one? Do you hear the number? Which one? Right. No, you are here now, my sister. Wavepo tukuda try kuti tibate number ishi. Zima ime phone. Zima ime phone. Hello? Hello, Baba Linjani? Ngiyaphila. Hey, ukhuluma no Madube ne? No? Lo Madube. Umama ka? Madube. Okay, ngiyawazi vele ukuthi asiyazani vele. Buti, ngiyeza kuwe ngehlonipho ne? Ngicela nje ukuthi sikhulume nawe kancane nje. Ngicela ukuthi ngikhulume nawe kancane nje. Ngiza kuwe ngehlonipho nje ubuthi asilwi nje angizi kuwe ukuthi silwe. But la ngikhona manje khona last year ikhala leyenzekele phakathi kwakho nomunye umama wena washayisa umntwana ngemistake. I'm sure ecrash. Ikhona i-problem yayenzakala last year. Usakhumbula ukuthi kwabe nengozi last year, i-accident last year yayenzakala phakathi kwakho ngemntwana ecrashini. Ukhuluma no Madube. Lapha nginayo lo umama womntwana la. So yes, my brother, asilwi nawe, asifuni lutho kuwe. So ubona ngamangimbuya kuwe nje kanje so uzongikholela because isizulu sami asiko right. Uyabona, but ngizozama nje ukuthi wena ungizwe kahle. Uyabona, so ulo umama lo akekho right because akazange athole uclosure from wena. Uyabona, so mina ngabona nje ngomuntu omdala ukuthi hayi kungabe njani ukuthi sikufonele size ukuze umuchazele ukuthi kuhambe kanjani kwenzakala kanjani because all what she needs is only closure. Ufuna nje iclosure, akafuni lutho kuwe. Wabona ukuthi naye awazi ukuthi aphole enhliziyweni yakhe. Yebo mama, yebo.
ngangike ngafuna ukuza ne. Alright. Kwakhona inkinga eyayikhona ukuthi babelinde ukuthi baye emakhaya. Babuye bathola imvume wangifonela umama wathi kanjani bavumelekile ke bavumile ngale ekhaya ukuthi ngingeza ngikhulume nabo. Okay. Niyezwa mama? Yebo manje mina into esuke yangishaya ngesikhathi efona bengisedebe. Okay. So fonela ukuthi angize. Nami bengibheka ukuthi after makuphela lokho ngoba ngathi mangithola isikhathi ukuthi ngiza ngapha futhi kwasokuba nalento lena yokuthi ukuhamba. But ubhuti wami ngicela nje ukubuza le into le iyenzekele last year. This happened last year. From last year till now. Lalela mama. Angali mama angithini mina umama wengane benginokhuluma naye. Yezwa. Ngakwazi ukuthi ngakhuluma naye ngathi angazi ukuthi ubaba angangivumela ukuthi ngikwazi ukuthi ngifike lapho. Ubhuti wami ngicela ukuthi mama ngicela njengoba ushilo ukuthi awukho kahle kusizulu ne. Umama wangifonela. Yezwa. Wangifonela imessage ku WhatsApp. Ukuthi ngicela unjani kubakhulumile nabo ngale bathi cha bangakwazi ukuthi bakhulume uvele bakhulume nabo obaba. Niyezwa mama. And then makwenzakala lokho mina angikho ngalesikhathi angikho lapha eGolini lena eThekwini. Ngomsebenzi. Okay. Alright. Mangibuya ngapha. Yebo. Bese bengingumuntu ozisela mangivela ngapha ngizobuya ngivele noankeli ngivele lapha. Okay. No, ngiyakuzwa bhuti wami manje nje ngizwa ufona ngizwa ukuthi okay. Umayina ngale ngoba ngisenje imoto ku-freeway ngama-cycling. Ngapha ngikhulume ngoba singizwani kahle. Mama ngizimisele ukuthi ngize kungakho bengithi makuphela lokhu ngizokwazi ukuthi ngize. Ifoni yami mangacheka ngazi kuyagcina nokuba ku WhatsApp yaphuka inamanamba lawo. Okay. Alright ba ubhuti wami. Into ngiyithandayo ukuthi wena vele awuzange uyale and vele uyavuma and uyabonisa njengomuntu uremorseful about what happened. Ukuthi vele it was an accident. So bhuti wami uyazi ukuthi ni lo usisi ufuna nje iclosure, ufuna ukukubuza nje imbuzo ukuthi kuyenzakalani, kuhambe kanjani because uyazi it's not easy for a parent ukuthi you are taking a child to crash and the next thing you get a phone call kuti umntwana akaseko just like that and you don't even get answers. He doesn't want you to get arrested because uti naye when you are also a father he wants you to take care of your child or your children at home but ufuna nje iclosure uyabona. So ifamily yakibo ifamily yakibo nabo bavumile nje basamelele wena vele ukuthi ufike kukibo because kuna lo mama lo vele sekaphethwe ubulwele wenhliziyo because vele akatholanga iclosure kuye vele kade acabanga ukuthi wena vele uyamdoja wabona kanti alikho qiniso uyabona. So angazi ukuthi wena vele uzobe free ukuthi when can you just go and sit down with her and her husband and try and answer her questions and ukholise kubo kuphele nje so that she can try the healing process. Leyo nto leyo mama naye uyayazi into engake ngayikhuluma naye yena mina ngokwami ngimtshela ukuthi cha njengabantu lethi asazi ukuthi indlela mhlambe senza izinto ngendlela enjani ehlukile. Makuye kwaba nengozi efana nale. Ngakithi kuyatholakala ukuthi ngihambe ngibe nomuntu omdala noma mina ngingabizi. Kube khona umuntu obawazi ukuthi befika bethi sayi yithina abane yaqola umuntu ukuthi kwengozi ekathile yazela kanje nakanje. Ngiyezwa mama. Ngiyakuzwa naye straight. Ngake ngakhuluma naye. Ngakho ke into eyayisibambelela mama ne ile yokuthi bazoqala bayethola imvume. Yena umama wayengena nkinga. Wayengena nkinga ngoba washo wathi uzozama ukuthi akhulume nomyeni wakhe ukuthi mhlambe ngingavela. Then umyeni wakhe wathi cha angikwazi ukuvela bazoqala bathole imvume kuphi emakhaya. Okay. Alright but then imvume lena ungathi bayithole nje makuphela kuqala uFebruary like. Alright. Mangingekho mistaken and then by that time mina bengisedeben manje nje ngiseRustenburg. Alright. Ngiyekuzwa ngizovela ngapha then nambe ngitshela ukuthi makuphela lokhu mama ne. Ile bengizothi makuphela lokhu ngizovela ngapha.
Alright. Ngiyakuzwa bhuti. Ngiyakuzwa bhuti. Ngicela ukuthi umama ukhulume naye lo umama wemntwana ukhona kunenye phone nizwane nje. Sisi Grace, can you please talk to her? I think he's here and he's just a remorseful guy. Also, he's saying he wanted to come to you, but you had told him that you were waiting for the you were waiting for the time. Okay, so Grace, are you? Okay, Grace, can you talk to my brother here? Hello. Hello, ma. Ngiyaphila sisi. Yebo ngiyaphila kusisa. Ngiyaphila. Mama? Yebo ngithi ngiyaphila bhuti. Njani? Yebo mama. Nami ngesikhathi ungifonela lapha ungazisa ukuthi angimfonele ngangingekho lana eGoli bengiseThekwini. Ne? Ngabuya ngaba ngapha eRustenburg. Mama? Yithi yebo ngiya-understand ngoba watsho ukuthi wawungekho. Yebo mina baba manje mama nakhona bese ngilungisele vele ukuthi izoza lapho. Manje into ebiye yangishaya yilena eyokuhamba ngoba vele bengifuna ukuthi umamkhulu ngoba wathi uzobuya nami ngoba uyena engangifike naye kuqala lapho. Phambi kwabantu bonke belalele ukuthi mina ngilwi nawe. Into engiyifunayo iyi-one kuphela. Ngifuna ukuthi lingitshele ukuthi what happened the day kwashona umntwana. Ngifuna i-closure. It's been 1 year manje sifisa 1 year umntwana engasekho. To tell you the truth, I'm not okay. Ukuthi ngikhulume nawe vele, I'm trying to be strong ukuthi ngikhulume nawe ngiziyehlise ngibuye kuwe. Angilwi nawe but into engiyifunayo yi-closure. Do you know ukuthi it's hard ngiphile? Sometimes I can't sleep. Sometimes it's hard mangifika emotweni eTexini ngiseTexini I saw umntwana on the same age nomntanami, but I'm not blaming you. Wayedanile ukuthi umntanami kufanele ashone by that day. Wayezoshona noma wena wamchayisa noma ungamchayisanga. But to tell you the truth, into engibulalayo ukuthi akuna ngitsho nomuntu oyi-1 wabuya kimi wazongicazela ukuthi what happened the day kwashona umntwana. It's nawe ngizama uzwe ukuthi how do you feel? Hello, ngiyasho nami ngiyakhumbula ungichazela mama ukhuluma lokho ngempela ngiyazi ukuthi awukaze wakhuluma kabi nami vele. Awukaze wala nami ukhuluma nje kahle njengomzali. Hello? Hello, ngiyakuzwa. Mama? Yebo ngiyakuzwa. Yebo. Ayike ngizozama ukuthi ngithethe mama ngithethise ezinye izinto ngivele lapho kuwe ngihlale phansi nawe mama. Okay, ngiyabonga ke. Into kade ufuna ukutshela kuphela ukuthi kunzima manje sekuzoba 1 year. Kunzima njengomzali ukuthi ngiyi-understand. Nginama-questions amaningi engizibuzayo njengomzali ukuthi what happened. So can I blame myself ukuthi ngathatha umntwana ngamhambise e-crash? Can I blame umntanami ukuthi ngamhambise waphuma e-crash yena wahamba endleleni wena wamchayisa? Ngoba no one want to take the blame. Abase-crash bathi bona banacala yibo ngani bachiyela abantwana umntwana. Wena nawe angikwazi ukuthi who can I give the blame now? So I'm taking the blame ngizindike mina ukuthi I was supposed as a mother ngithathe off day on a Saturday ngiyekele ukumhambisa umntwana e-crash or ngithathe ngike ziblame umntwana angazi. Alright, now I think it's a date ubudi. So when ngicela ukuthi nje as soon as i-lockdown seyiphelile uthathe angazi ukuthi uzohamba nobani, but it's not all about fighting. She just needs closure. No, ma. Yes. Yebo njengoba ngisho ukuthi ngivele mengibiza sisinaye ngibize futhi lento ayishoyo mama. Ngiyayi-understand, ngiyayizwa. Into ayishoyo. I know I'm just giving you a security and guarantee to say you could know it's not about fighting or what. She just needs closure. If you can just go kuye vele and umchazele vele ukuthi kuhambe kanjani kwenzekele yini vele umntwana, and then maybe she will start the healing process, because kwamanje vele lo mama lo akawazi ukuphola wabona.
angatholanga iclosure nje kuphela. So alright, siyabonga bhuti, siyabonga nokusinikeza isikhathi sakho and siyathemba nje ukuthi uzoyenza the right thing after this. Uhambe uyohlangana nalo mama lo nikhulumisane vele iphele vele le indawo le aqale naye ukuthi vele aqale healing process yakhe vele, because it's not easy for mama ukuthi vele akhohlwe nje kanjalo nje umntwana. Ngiyabonga mama nawe isikhathi sakho sokuthi nami. Alright. Mama yena akadi nami. Alright, ngiyabonga butwana. Okay, kubonga mina. Sure. Alright. So guys, this is the guy. This guy has kuramba antika kuti zveshua zvakaitika ari kuti iye right ari kuti iye pa akanga akamirira vakataurirana naGrace akapa vakaenda kumusha kunochengeta mwana. Grace akati vachambononzwa kune vakuru vekumba kuti vanoti chii, then voziva vachimudza. So this guy anga akamirira, so pavakazodzoka vana Grace kubva kumusha antika this guy anga ari kuDurban, anti kuThekwini kuDurban, anga ari kuDurban izvozvo right now as we speak. Ari kutaura kuti ari muno munhingikiri muRustenburg muno, and nenyaya yelockdown iyi haakwanisi kuti aende, but because vakataurirana end of February recently apa, saka ari kuti iye lockdown ichipera achaenda kumba kwaGrace vanogara pasi, so that Grace can start finding answers that she's looking for kune munhu akaita accident nemwana this guy watanga tinaye apa, right? So iko zvino zvinoda kufonera amai veCrash, tinzgo amai veCrash kuti ine mhaka yei. From what I know guys, murikuona kuti uyu munhu wemuno, this is a Zulu guy that we're talking to. Muzulu angatoti understand zviri nani than munhu wekumusha, but I don't know, I'm not here to judge. Let's wait and see kuti mai veCrash ava chakaitawo kuti vasakwanisa kuti after vabvawo Grace abva kumuchengeta mwana kumusha vaendewo kuna Grace vosvikoti kuna Grace naigi kwamakafamba sei zvakafamba sei, vatsanangurirawo Grace zvavakaona kana kungomudhudhuza kunonzi kudi kudhudhuza munoti chine chindevere Grace nechishona kungomukamfotawo kuti mabva kumusha and so forth. Chii ari munhu wekumusha sei vasina kwanisa kudari kumunyaradza, sei vasina kwanisa kudari ivo vanga varivo mudzidzo weCrash. After all, she is the one to blame because she is responsible for safety yevana vese paCrash. Kumanya kwaita vana paito iye ndiye atifanwa kuona kuti kune mota iri kuuya uko vana vese vari mukati vari indoors, mota ichisvika iri kuburisa umwe mwana yoenda vana vese vakavharirwa. Antika mwana akazobuda sei mukati akaenda mudriveway akanotsikwa kana vateachers echikoro anga aripo akatarisa. But anyway, isusu pana participant pakutipa blame kana kuti we are trying to help our sister Antika Grace to find closure yari kuda kuti ari awane. Saka rigaiti fonera amai veCrash tinzwe kuti vanoti accommodatawo here zvaitawo hanzvadzi vedu ava vemuno muSouth Africa. The voicemail light service of 08. Right, vakadzima foni yavo. Let's try again. Of 083349. Right. So Grace, mai ava phone yao is off. Ndio yega number yao nayo. Ndio yega chete number yandina. Right. So number yao, it seems as if akadzima phone number yao mai ava. Let's try one more time and see. You have reached the voicemail light service of 083334. Because I also wanted to ask you a question ekuti ko why vakanyepa kuti mwana adona iye mwana atsikwa. Ndandiri kuda kutovabvunzawo that question inini zvangu kuti ko sei makanyepa ende mwana imi munozati pachikoro panopinda mota dzakasiyana-siyana makusenchidhilivhera vana dzichidropa vana, handiti basa renyu rekumeka sure kuti vana vari kusafe side kusingasviki motikari vese, and hamuna here dropping off point yekuti vana vanodroperwa pakati pasi panosvika mota dzichimira pasingasvike vana ipapo. Handimaona chakakutadzisaiwo kuti imimi mutikwanise kuti munotaurawo namai vemwana kuti munobvunza kuti makafamba sei, makanga maenda kuchengeta mwana kumusha, saka mainakirwa iri mari here yamaigamuchira kupera kwemwedzi. Handimaona kana paitika chitiko chakafanana neichichi hamuchichina basa nemari yacho, handi hamuchisina basa nevabereki vashaikirwa nemwana. Ndandiroda kuvabvunza. So unfortunately foni yamai ava haisi kupinda. Handimaona, right? So
panyaya iyoyoyo pavakazenge vakubvunzwa tisataenda kumusha kuti waimanyepa kuti mwana adona instead vakati nokuti ivo pachivanhu panonzi munhu makamuudza kuti mwana afa anogona kubva atongodona ubva afawo so vaida kuti ndisvike kuzondiudzira panzvimbo ndo matauriro madairiro avakaita but again vakanyepa futi kuti mwana atsikwa neparent anga achidropa mwana isusu takazonzwa kuti uyu haasi parent aidropa mwana murume uyu mwana wake aigara namai ava nokuti anga akafirwa nemukadzi wake saka aichengetwa namai vecrash achengetwa namai crash saka anoti achibva kubasa kwaanomboenda kwaataura kuti uchekwinuku anouya orara achizoona mwana achiona mwana saka that day akarara makuseni akuda kubuda ndipo paakazodzika mwana wangu so vakanyepa futi she wasn't the parent aidropa mwana asi kwandiri nini kusvika takatozoudzwa nevanhu patone madays mwana atoshaya kuti haasi parent anga achidropa mwana munhu uyu anga atori mumba mavo. All right, so this is what we are going to do, guys. And is it stood out in your it's okay. We want this, you know, at least this guy hana kuramba kusangana ne but ndikukona ma comments you guys and ina ndizivi zvese tikubatsira na ma comments ndatofonerwa neumwe Olinda has been calling me ndamsendera message ndikati no atry kufona kana adzadza vadona pa phone because panga chifona yanga ichita engaged panga pane munhu anga aripo adzadza right tirikuda kuti amai ava should take responsibility andika dei vakangoita zvinhu nemazvo dei maybe pasina nyaya but now the way avakaita nayo yakuita tinyaya tichiimutsa andika I see your comments, guys. Tukuda start crash antika. It's easy for us to open link antika. Rekutiende panani kikiri pane crash will destroy you once and for all. And we make sure kuti hakuna muna mberekana chinisa mwana pa crash yoyo vari kuivara antimaona. But kana utvatsvagira kuti vane mapapers akakwana ere kuti vavhure crash operate. Most limbers mabozana kasina mapapers antimaona. But tatisingade kuti izvozvo. Tatisingoda kuti vataurirane zvakanaka antimaona. Mai vaone closure. Ivo votaura kuti no vachibvuma mhosva yavo kuti mubereki wemwana awane closure. But anyway, ashamise futi kuti amai ava vari mumacomments imomo. Ashamise kuti mazivano akuna mnasina social media. Ashamise kuti vamwe vari mumacomments atonzwa kuti oh chaputika yakadzima foni yavo because unogodzima foni yako sei takuda kuti tikufonere wodzima foni yako andimaona. But I'm not saying kuti varipo but it's possible kuti varipo andimaona. Saka Grace tikamanyira titori zeri kreshiko zvino titange kuda kuva kawada iko zvino mai ava tinovharidzira anzvadzi ishi kuenda kumba kwani kwa Grace needs closure. Ndiye watiri kuchema na iko zvino ndiye umwe wedu pano. Saka ngatimbomirai nyaya budi ava lockdown ipere vainde kuna Grace vagare pasina Grace awane closure. Grace awana closure vowirana zvachawirana budi ava ina handizvizivi achipedza Grace nyaya yodzoka mudariro tochipuwa stari crash tochipuwa mai ava handimaona tochitanga kudhidhila navo manje chimvengevhenge style andimona because isinhu zvatiri good at izvozvi zvisi mazimbabwe handiti tochidhila navo pachimvengevhenge style because isi pana tinenge chiti pana patiri kubatanidza vanhu but kana umwe wedu akuuya achichema handimaona akuuya achichema takutina kutsinye pachedu sometimes tiri vanhuwo tiniswa mukona handimaona tiniswa mukona saka torega budhava lockdown yopera voenda kwa Grace nokuti tikavhara tangomanya kuti kawa dhema yava izvozvi budhava vanotla kuindako havachaendi kwa Grace vanogona kufunga ndinourayiwa kana kunokuvadzwa saka regai Grace awane closure akawana closure yaari kutsvaka handitika then isusu vapedzerana ava uchauya pano kuti zati ndapedza nabudhi vaya closure yangu ndaiwana then tochiinda zvino kuna mai ava handitika aino kuti hapana chingainzana nekutora nepain iri kufiliwa naGrace right nokutorerwa mwana but if it's going to make her feel better isiri kuda kutora step atinoda kutorai handi tichangomeka ushoda kuna mnanitsewo mwana wavo kupi kucrash ikoko andimaona tigomeka kuti crash iyoyoyo Grace chetomutuma tinotora mapictures uye nawo tigomamwaya Facebook yose andimaona tichimwaya daily tigotocreata link handitimashora tichingomafamba tigovaisa nekuinstagram tigongomeka sure kuti hakuna nemasouth africans magroup avo mutirimo one tigopinda tichitaura kuti vedu vecrash yakati haindwi kuri kuchekereswa vana handitimaona so that because vane vatadza kuita zvinhu semunhu handitimaona vatadza kuita unhu semunhu amai ava saka I'm willing to go that mavhengerenzi ndozati ariko they will back me up handika they will back me up mavhengerenzi angu tinongenda tichavaudza nyaya kuti guys ndo chatovhondoka handei handimaona
tototangira nyaya yachona kana vakada kutita kuti kawadza aiwa Joburg takangoibata tichigere kuno kunzvimbo dzatiri kuno Joburg zvakare ndiyedu tinongokontrola tiri kuno kuRustenburg hazvinetsizvo anomaona togona kungovatumira vanhu vanovasvikira panzvimbo handimaona and then tovamanikidza tovaisa mukona kuti kwete kuti tivakuvadze mavanozokuvara mukadzi SIS MELLY aiwa hatidaro kuti tivaise pakona vataure nyaya yavo zvakanaka ndozvatiri kungoda handiti ehe right hello kola hi SIS MELLY muri right nimushe kanjani did it right kuna Grace I'm really sorry you lost your child zvinorema kurasikirwa nemwana and I don't think there's anything that anyone can say that will ever make you feel better. But I can tell you, Kuti, with time, you learn to bring up the good memories about that child. In the end, I don't go share like a little bit of my story with her so that she understands that she's not the only woman who's gone through it. And unfortunately, mu culture yedu kwatinobva kuZimbabwe, you're told kuti kuchema mwana afa, or you're supposed to cry a certain way, or unema limits ekuchema. And chandoda kumudza ndechekuti you will never stop grieving for that child. It doesn't go away. You just learn how to cope with it and how to deal with it. And in the end, unopedzera wani ma memories akanaka. And mubvunzo yako is valid, but unfortunately, some of the questions that you have, my answers are before kama wana. You're never ever going to get them. But then you have to come to make peace with the fact that you know, and some of these things nyangwe ndikabvunza kuti akazomuduma say you're never going to get them. And as much as you want closure, and I want you to get closure, just expect kuti this woman, especially mukadzi weCRACE, she might never ever be able to give you the closure that you need. You have to start making peace with it yourself. Kuti ndo zvakaitika. Unfortunately, it happened to me as well. Inini ndakasuka 7 months ndine mimba. Ndikaenda into labor, early labor. I didn't even realize kuti ndaenda into labor. Pandakazopepuka, it was too late. Ndikasuka ku hospital, ndikazvara mwana akararama 4 minutes. And even after giving birth, my family, my husband's family was very supportive, but my own family was not as supportive as I would have hoped they would be. Ndasvika pakuudzwa nehanzvadzi yangu chaikuti ndiri muroyi ndakadya mwana wangu and handife ndakazvara futi. And SIS MELLY, I was already in a space where I was beating myself up because I'd let my husband down. I'd let myself down. Mwana angafa. And then ndaizvibvunza kuti saka chii chandakadyere kuenda kubasa. Chii chandakaita kuti ndilose mwana. But no matter how many things I could have come up with, no matter what the doctors said, there were reasons why zvakaitika, and even their reasons were not good enough for me, because at that time ndandisingazwisise why it was happening to me. But then I had to ask myself kuti ndiani wandingade kuti zviitike kwaanhu? Hapana, ndo zvanga zvatopo. And my family was very, very nasty to me. My own siblings, vana baba wangu vakandibata kunge like I cried. Ndakatombosvika papoint yekuti ndakafunga kuti maybe ndofanira kutora upenyu hwangu, because it was so difficult. Uchinzwa mwana wamai achikudza kuti uri muroyi, unoroya, wakadya mwana wanga wakatakura, mwana waiprepare kuti achabuda mudumbu mako ugomubata mumaoko make. Ndakabuda muchipatara with empty hands, vamwe vakadzi vachibuda vakabata vana vavo. It was so difficult. It was so difficult. And every day I'm reminded, nyangwe up until now, timwe nguva ndotarisa dane mwana zvangu musikana. Ndinotarisa mwana wangu musikana, and then ndofunga kuti kanzvadzi kake kangadai kane 3 years. Vari kutamba vese, vari kufamba vese. But there are certain things that we have no control over. Grace, how I found ways to cope. I had a book, the Yoram book. Create maybe it might not be your way, but I'm just telling you some of the ways I coped. General group on Facebook, who've lost children. It really helped me because I could relate to those women. And around me, they can't nyora pa group pa mwana wonsqueezes. Dantorinesha mwarengeni mwana angakada utienzanini mwana wangu at the time. When I found comfort in even kutambani mwana wesha mwari yangu at that time. And vakadzava were not judging me for what I was feeling. And with your husband, I think the most important thing is to kugara pasi,
iwe wotaura zvepamwoyo pako womupawo mukana wekutaura zvepamwoyo pake. And you need to understand, as much as ndiwangu wakatakura mimba uri wamai ndiwaiyamwisa waidai so, iye ndibaba vemwana as well. In the instance of trying to comfort you, he's also trying to comfort himself. So he might come across as being insensitive to your feelings, but you need to also understand he's grieving just as much as you're grieving. He's a parent just as much as you're a parent, and you need to allow him to express himself as well. And with time, it will get better. Believe me, I've been there. I'm probably 3 years in now into the situation, and it never goes away. But with time, you learn to cope, you learn to heal with it, and you uchatanga kutaura zvakanaka about mwana wako, and you find healing through doing those things. So I don't encourage you. It's not going to always be dark. There's a light at the end of the tunnel. And mumwe musuchadzokawo totudzowo nyaya dzemwanasikana wako zvaaita zvawaifarira. In the meantime, it's okay. Allow yourself to grieve and go through all the emotions. It is okay. There's nothing wrong with what you're going through. Amaya YaGRACE, kana muripo palive muri kuonaka, please just do the right thing. This woman, you owe her that much. You just owe her that. You owe her a conversation. You owe her an apology. And as much as we don't want to destroy your business, this should have been a learning curve for you. And it should make you a better person because you have other people's children in your hands. Thank you so much, my sister. Thank you. You're welcome. And if you need to just talk, Grace, unoya kuinbox, and if you want me to connect you ku group randi kutaura because inini rakandibatsira zvemashosho andiri kunyebera pane nguva dzekuti ndandisingade kumuka kana kubuda mumagumbezi ndandisingade. My husband didn't understand what I was going through, but it wasn't for him to understand. It was my journey to take. And ndakahila takatozombogara pasi tikachema teseka zvakatibatsira because hapana ngari kusara kumashure because chinoitika ndechekuti panenge pachichema mumwe anogona kusara kumashure. Iwo wasvika pastage yekuti wakufunga kuti wahila uya ari kumashure akuda kuti umubatsire, and it takes you steps back. Saka sometimes it's important kuti kana kuri kuchema mochema mesa. Ndandambona murume wangu achichema. That was the one time ndandakamuona achichema, and it helped me because ndakanzwisa kuti handisi ndega masviri tiri tese. So please take time out in your grief. I know you're grieving, but take time out sometimes wobvunza murume kuti wakamira papi, uri kunzwa sei? How do I help you? How can we help each other? Treat us say kuti tibatsane, because everybody else will never be able to give you that closure. It will come from ultimately the closure comes from you. Right. And then I'm praying for you, my sister, if you ever need to talk. Okay, thank you very much, Cherry. Thank you very much. Thank you for your wonderful. Yes, ndicha connect naye so that you can munoisana kuma group and then you can talk more. Okay. And after this also ndicha misa kuma professional counselors zvakare ambotanga vambo taurawo naye zvakare anditika vachi you might find kuti iye zvese nemurume wake vese havana kumboita get over anditi but murume semurume anotira kuzvisimbisa saka ndichamuita hook up kwauri ndomuita hook up kuna professional counselors amubatsire zvakare anditika achimirira murume wekuti because munyika mandogara mune macharity, and like for example in pane charity inonzi SIS kwandogara, I don't think they just help kunoko vanobatsira vanhu vakawanda stereki. And what they did for us chakandibatsira, vakagadzira box remwana, vakaita mafootprints emwana muchipatara, vakacheka vhudzi remwana, vakaita mahandprints, takatora mapicture nemwana. And it wasn't just me, murume wangu anga aripo as well. Saka it was something that we both had. Chinhu chekuti ibox randinaro kumba rekuti sometimes kana ndichifila down ndinombodzokera mubox imomo ndonotarisa mapictures ndochema kusvika shungu dzapera, kana dzapera ndoridzorera, but I have something to go back to. Saka maybe it's a very important thing kuti muvalinke nema-therapists or whoever who can help them as a couple, because they're a unit. So they both need help. Okay. No, thank you very much, Cherry. Thank you. Bless you, my sister. Thank you, SIS MELLY. Okay, bye. Okay. All right, guys. This platform is not a platform of hate. And it's a platform kana settle mascos any. OC has got the right to call and contribute just like anybody else, just like everybody else. And akafona achitaura nyaya yake iri in line nezviri kuitika pano hazvine inesu. And akafona achira katouya ari guest kuti indatoyaona asi ndiri guest ndine nyaya yangu pano. Ndoda kuzochemera pano handina kugriva nyaya iyo iya yemuchinda wangu ya ndoda kuzochemera pano. Tinobvumidzwa guys. Pana pandepe
munhu wese handiti saka stop turning this group handika kuti muriite a hate group handiti OC has got the right just like anybody else, just like everybody else handika munhu wese ada kungochemera pano isu chedu kuteerera handimanzwa kuti sometimes listening is important. That's why I was listening nezuro zvangu kuna maititi when she was crying and sometimes just listening to somebody achichema it helps anti maona it helps anti mashona saka platform ino ndiye munhu wese. We don't want your hate to come kuti mutitapurire panapa kwatiri please. Igaitinzwe mukola tari kuti kudi kola hello. Oh okay abadona. So thank you bringing peace. All right, and who's this now? Let me see. All right, kola hello. Ameno zviri kuitika nefoni yakola. Right, ramba zvako uripo Grace. Let's kuningirikiri. Nini namba yake rumwe. No. All right. Kola hello. Hello, Sis Melly. Muri right. Moshe. Grace, my sincere condolences, I know what you're going through, and I can understand and I see you struggling to deal with the pain. I've been in the situation for over a decade now, and I still can't get over it. So this was really normal. Don't take it personally. It is a very difficult journey. You know, to get over it, and I pain. You learn to live with the pain. It just becomes part of you. The loss becomes part of you. In the Ankunyana and Tulakuga, Simili, Matic Chachaguda, Mania, Tuda Kim Tapchitaki. Papa Pando, but Danjambo Pungatins, we said, are you sure what Nyakuska were Katapa Purisa? Yakanoshikating the Manawi Aroa, the Mutkara Those are kuda kuti zvanti kuchavhura kuchatanga kwachaita you know isusu tatisi suka kola ndamubvunza Grace pekutanga panifonera ndikati Grace what do you exactly want iwewe because inini hangu not to say kuti zvinhu zvokuti ngataura pano kana kuti chia ndichika but my hand also is very much long zvokuti kujobheki koko kwacho kumapurisa ka tinoiunza neimwe angle anditika my husband can do that but andisi munhu anongotaura zvinhu zvisina nebasa rese right so ndamubvunza kuti ari kuda chii akati iye she wants closure from this guy so first step murume uyu abvuma kuti ari kusangana naGrace andika vasangana naGrace then vataura pavanopedza kutaura nyaya yavo andika then tozonzwawo mai vecreshi ava kuti ivo chii chakaitika kuti ende tichanzwa kapani padaivi because hatisi kuda nyaya yekuti mai vecreshi vataurire kuserika aiwa vanofanwa kuuyawo zvaita baba ava kuuyawo pano padaivi nai vanofanwa kuuyawo pano padaivi votaura nyaya yavo kana tasatadza kunzwisana namai ava that's when now andika kesi inovhurira anyway my sister hazvishamise kesi tinoivhurira even uyo Grace uyu ari kuJoburg I think handiti ndizvo Grace Grace ari muJoburg anouya kunoku kesi toivhurira pano totomupa vanhu mapurisa anotoenda naye ipapo same time yoitwa muno muRustenburg munomu iri yekuti achifamba kubva kuJoburg achiya kunoko this is very much possible. It's very much possible handiti waona so ndo pachabuda chokwadi kuti nyaya yakabuda sezvazviri here because nyaya inongonzi ikhala selipelile kanjalo nje njani sei nyaya iripo Simeli you'll be very shocked kuti kumapurisa nyaya inogona nge haina kusvika no nyaya yakasvika because nyaya yakaenda court aiwa ndioreva kuti yakasvika ichinzi pachikoro here pakarohwerwa mwana I don't know ipapo nyaya yanzi yakasvika here chinzi pachikoro panhingirira mwana kana kuti nokuti why am I saying ndechekuti isusu hatisi takanosusa munhu akatsika mwana pavakatsika mwana apa vanongera ambulance akamutakura iye akaenda naye kuhospital abva kuhospital akabva ainozvienda obva kumapurisa okay saka inini the point I'm trying to make ndeyekuti chances are very high kuti nyaya iyi kunotsvutsika kwayakaisa kumapurisa haina kunzi mwana atsikirwa pachikoro panogona kuti pakatonzi kuda kana kwakuhamba mwana anga miraitinzwa ipo
kudaro because yainzi negligence but paakanoripota pakutanga mwana anga asati afa so akaripota mwana asati afa so pakazoenda kumanheru after mwana akashaya kuma3 kumanheru masisters angu vakazoenda manheru vakuda kunoripota kuti chinjai kesi yeye mwana weye amboripotwa achinzi atsikwa azoshaya yakufamba kunzi capable homicide yanga yafamba kunzi capable homicide but ndorevera kuti the place yaitikira hanzi mapurisa because ndotori nemapictures nezvese nemapurisa achienda kucrash vachinotora vachiti vari kutora mapictures vada kutora statement panguva yacho yaiitika murume wangu ndiye akanga ariko nemasisters angu ndo vaienda ikoko maybe ndogona kuti mozotaura navo patinenge takuningira masisters angu achikuexplainai because ini panguva yatatiri panapa handina kukwanisa kuenda kucrash kwacho kwaienda masisters angu nemurume wangu sezvo ndakanga ndakagara pasi ndisina simba rekuti ndikwanise kufamba amtiti manzwisisa right so nyaya kusvika ichisvika ichinzi izvo mwana atsikirwa kreshi yakasvika but pane zvakazongoitika kukreshi sekuti uyo mumwe muzulu umwe munhu muzimbabwe pane zvakaitika ikoko kuti nyaya izongonzi yapera ndizvo tada kuzivaangoitika ndechekuti blame yakangotorwa yakapuwa munhu wekreshi amai vekreshi vari kuramba kuti vatore blame sezvo varivo vanga vaine mwana mumaoko mavo kana dei chero chinzi dei blame yanga yakapuwa mai vekreshi kadei ngadei makapuwa date muchienda kukoti muchisangana namai vekreshi ava kukoti handiona exactly ndizvo handiri kutaura kuti pane chakatoitika ipapa kuti nyaya izonzi ikala selipelile handitika pane zvakaitika kuti kunzi nyaya yapera pane zvakaitika we don't want to jump into conclusion handitika but tichazoziva hedu as the time goes on kuti chii chakaitika kuti kuzonzi nyaya yapera just like that ipo pafa munhu handimaona ingava chero vana jubjubu vakaenda kujere vakatsika vana vachiita drug racing akaenda kujere handitika ingawani manaka ranaka handitika uyu wamunoti lusi wepagenerations akatsika mwana handitika nemotikari yake right haana kuenda kujere because family ndo yakanowithdrawa lusi right now is pay vakawirirana certain payment yari kuvabhadhara every month vanhu vakatsikirwa mwana ndosaka asina kuenda kujere vakati takuita outside settlement handiti ko iyi inongozosvika yongonzi icala selipelile kanjani pasina kana mboitwa trial yemwana kola hello no para kola vamwe ari hello yes hello SIS MELLY I was listening kuna Grace achitaura anditi inini number 1 amai ava vekreshi ava ndiri kuvapa blame 100%. Why? Because aukoshese mari yandinokupa and then autarise mwana wangu kuti ari kuitei ari pai because the more yatinoziva makreshi emuno mujobheki munomu vana vane room yavanoiswa vaticha vainavo totosiya vana vari mukati so how come mwana uyu akabuda and where was the woman how did akatadza kuzviona sei kuti mwana abuda panze exactly tisati tasvika kunotaura akamutsika timbotaura nenyaya yamai ava because ndivo vane kreshi yavo kreshi yavo pavanenge vachirejista paipa handiti inofanira kuzotariswa kunzi kreshi yakaita sekana unless kana iri kreshi yemukoto. I understand kuti Grace you want closure from these people I understand that but ndiri kuda kungoti iye pache zvake vanhu vasamushore kuti ari vanhu tinoreka nenzira dzakasiyana siyana tinohila futi nenzira dzakasiyana siyana nesu takamboshaikirwa nemwana kumba kwedu and amai vemwana iyeye kuhila kwavo kwakanga kuri kwekuti vakati havasi kuda kugara kwatiri isu hama dzemurume vada kuenda kumba kwavo takavasiya vakaenda and akatora process yake yehealing yake iye yaaizvionera kuti iye iri suitable kuti ahile saka handimushore Grace kuti ari kutora healing yake nekuda kuona mapictures emwana wake nekuda kuona chii it takes time and as it is 1 year SIS MELLY it's very fresh hatingamboti 1 year yareba ichiri nguva diki chaizvo zvekuti ano zvinotoitwa ngezvinhu zvakaitika nezuro saka ndinongoti dai Mwari vangomuchengetedzawo akwanisa kuita healing yake nenguva akasika kuhila asi iyo kreshi iyo SIS MELLY tikuida
Grace iyo tirimo mujobheki isusu sisimeli munotibata tirimo mujobheki tinoendera pairi papo toda kutoona kuti mikoto here kana kuti icrash chaiyo because hapana crash ine kuti unotadza kuona mwana kuti mwana abuda panze ndo yatiri kuda crash sisimeli ndokumbirawo zvangu ndapedza sisimeli crash tiri kuida. Alright, thank you very much Kola. Tichange tiri chete tichafamba tese munyaya iyi kusvikira taona kuti justice kusvikira Grace wacho ati aiwa zvakwana. Alright. And anototisiya tisvika tapedza crash yabhaliswa. Alright, iripo. Thank you very much Kola. Alright. Right. Olinda ari kuti ari kutraya kufona foni haisi kupinda. Regai ndimudze guys, munhu ari kuda kufona wese ngaaudzwe kuti ngaafone. Olinda, you can now call. Olinda, you can now call. It's free now. Ish. Hello, Kola. Yes, Grace. Hello. Nangandichitiro ninda kukude kuti pavangera kuhamba ucrash kuti kwa mimi makamuri kupi pazobuda mwana kuti anotsikwa. So nyaya yacho iri kunzi yakafamba sekudaiko kuti ivo vakashora vana ndobva vavhara crash. Vari kuti murume wavo aigeza. Ivo vaiwacha, which means teachers akanga asati asvika. Ivo vaiyanika hembe. Saka uyu muridzi wemota uyu akadaidza mwana wake akanga ari mucrash. Ndobva ati endai enda unondivhurira gate because aida kubuda. Saka mwana wake paakabuda mucrash akasiya dhora akavhurika ndokubva amhanya kugate. So wangu akatanga kutevera but akatarisa mapictures andichakutumbirai ekubva pakanga paine mota kunosvika kugate kwakazotsikirwa mwana. Even this guy sometimes ndinomuproblem nokuti dai akashandisa maview mirrors ake angadai akaona mwana because ukashandisa maview mirrors nyero kadombo kari kumashure kunokaona. Saka chinhu chaakangoita iye haana kusepano pakanga pari pacrash naiyewo I give him the blame because haana kuda kufunga kuti pacrash panogona paine vanhu vari kuuya kumashure kwangu. Akangomutsa mota nekurifesa kana kuti aitaura pafoni kana kuti akanga akadhakwa ipapo handizivi. So chakazoitika ndechekuti atsika mwana haana kutombomirira kuti chandadhuma chii. Akamudhonza like 1 meter achimudhonza ari pasi pemota mwana. Hello, Kola. Mwana akadhonzwa sisimeli akadhonzwa mwana nemota kusvikira mwana anga ari kugedhaivhura gedhi repacrash ndiye akazotaura kuti baba matsika mwana pasi pemota pane mwana. Mwana akadhonzwa sisimeli patakaiswa kuhospital. Mwana hembe dzakanga dzakabvaruka. Mwana anga akapfeka tracksuit sisimeli hembe dzakanga dzakabvaruka. Mwana aibleeda from the mouth nemumhino sisimeli. Sisimeli wakaona kuti wakaiswa kuchipatara. Patakasvika kuchipatara sisimeli madoctors they were crying for the baby. Dokta vakachema. Dokta aedza kubatsira mwana sisimeli. Mwana wedu akafa zvinorwadza sisimeli. We are in pain. We are in pain, sisimeli. We are in pain. I'm sorry. Inini ndinisisi waGrace, but I'm sorry. Ndikutadza kunyaradza munina wangu sisimeli because I'm in pain. We are in pain, sisimeli. I'm sorry. I'm letting my sister down. Sisimeli, I'm very sorry. I'm very sorry, sisimeli. Hello, Sisimeli. Tiripo. Thank you so much nekunditeerera. I think chimwe chinhu changa chichindikuwadza ndechekuti my friends and family they didn't understand what I'm going through. Kuti I'm trying to be strong. Pandakabva kunoviga mwana wangu I told them that I will never cry in front of anyone. So even my sisters pavanozama kuchema ndozama kuva strong. Then ndozochema kana ndandeka. As this time zvandirova. Thank you so much nekunditeerera. Chandida kungokuudzai ndechekuti guys miraiwo navo vanhu vanenge vashakirwa nemwana wavo. Wakangofunga pain yekuti mwana akadonha kana kuti iwo wakadonha unonzwa pain yakaita sei. Wati moba akamudhonza ari pasi pemota mwana wangu.
kusvikira mwana wake azomhanya akanorova dhoo mwana wake this guy akatsika mwana kuti dedi matsika mwana akanga akasvuuka pese pasi peruoko apa aibleeda. Ndichakutumira yangu mapictures acho. It's not easy kusvika kuchipatara ndichiona mwana wangu akadaro. Guys, aripo era ane mashoko enyara ziti, and I know kuti there is no amount of words that we can say right now kune this family, kune my sisters aya kuti vakwanise kuhila, but maybe your 2 cents, your 2 words, your 3 words can just help them kuti vaite zviri nani panguva ino, because muri kuona kuti pamukaronda pana pane ronda ramutswa, tamutsa ronda ranga I don't know whether it was rakutanga kuti richitanga kuti chiganda chipamusoro chekuvhara kana kudi, but tavhura ronda guys, of which I don't know what to say anymore. If there is anybody else ari kuda kutaura mashoko ake maviri matatu who has been through such, and tika ari kuda atibatsira kuti akazvikunda sei, please can you please call number dzamuri kufona. Is not the number yatajairi yamajaira kufona, haisiriyo. This is the number ndanyora 064-895-4837. Guys, do not call on the line that caller is. Anditika fona ipane imwe line, fona ipane imwe line. Aino muri kufona pa line rine ningirikiri rina caller. Muri kufona pa line rina caller. Michelle, you call on this line. Let me call you back. Let me call you back. Ish. Guys, it's painful kutara chokwadi. Hello? Wafona ku number ina caller iwo tukuti ndasika kachinja line ndati anofone pane iyi. Yes. Oh, I'm sorry. Inango andina zvakawanda zvekutaura, but I wanted to ask, is it possible if this lady can open a WhatsApp group? Vanokwanisa kumubatsira, whether it's legally supportive, whether it's mapurisa or whatever it is, people that can help her, like a backup group that can help her do this. If it's possible, kuti vavhurere WhatsApp group, kuti zvisazongorova. I don't know if that is possible, because I'm sure there are a lot of people in my comment section vanogona kumubatsira, but I don't know. No, I was near WhatsApp group number. Ifunga banda wana sekuti maybe asha inda through under counseling. Antina counselor, she's there. My comments on inda mutega, she's here now. And so if we can create a WhatsApp group right now, kuti vanke vachikondo pita vachitaro vachidiga. Pamwe panenge ako inda counseling zvaku itanani. People, somebody will bring up that topic again. Otanga foot. So for me, WhatsApp. No, you don't even have to add a group. You don't even have to add it. Be it legally or professionally. I was just thinking that even muma comments if there are people who can help legally or whatever way, and vanongo yako inbox kwangu, and then tova uta hook up than kuti because remember WhatsApp group kunosangana vanhu vakasiyana siyana. Umwe anogona ngoya nerimwe statement asina kufunga kuti munhu akupora obva atanga kungodzosa kuti nyaya yamudariro antoona ozoti sorry padi pato vene hamu inenge yatoitika, damage inenge yaitika. Saka I think kana paini anenge achikwanisa ngobatsira mu comment section vanogona ngondi contact ku inbox exactly, then ndo vaita hook up andika then vobva vatanga right. We already have one legally I can help andika tinaye Duchess Shonga, we have Duchess Shonga legally we can help. Social worker already is there, she's always there on standby. Aripo, she's very good andika and ndewe chikuru anomubatsira legally tinaye munaripo. Police station, what I would do is chaita police station manje ne lockdown iripo, otherwise lockdown ikapera murume uyakaenda kunsangana na Grace isusu. I will ask vana Grace if possible vawane dere kuya kunoko, then we report this case kunoko, not kujobek. Then tutangira ipapa.
I don't have anything to say. Anyway, that was my contribution. Thank you very much. Thank you for your suggestion. Anyway, thank you. Thank you so much. All right. I know it's hard, guys. It's sad. Kubutlungu vele kubutlungu, guys. It's not easy for umama nje ukuthi anqabe umntwana. No one should bury their children, guys. Pafeya hakuna tinoda kuvigwa nevana isusu vana vozopedzisira havo amene sitaenda kudhara. This is so heartbreaking. This is so heartbreaking. But anyway, aripo here umwe, guys, I want somebody who has been through a similar situation antika atiudze kuti akazvikundawo sei. Maybe that can help Grace na sisi vake pano. Aripo here somebody who has been through the same situation afone atiudzewo kuti iye akahila akazviita sei. Namba ndakupai kudhara inga 1 guys. I gave you the number long time ago. But anyway, let me just give it to you again. All right. Kola, hello. Hello, Kola. Hello. Masquera say. Magadi. Siri writing muri say. Taswera SIS MELLY ndanje dango hangu kukungo udza uGrace ka. This thing yakada yakamboitika mu area yanda ndichigara. So kana chida help what happened. My families munoziva my neighbors. Pakaitwa party pa next door mwana ne 1 year 4 months I think. Party yaitwa pa next door vana vakanga vakokwa mu street. One of mwana uyu ndokugara baba vane fortune mazimota makura. Mwana ndokupiwa ma snacks ndokupiwa mazimba mwana ndokuenda kuseri kwevhiri refortune ndokunogara kuya chidya ma snacks. Mukadzi she's not the driver. Mukadzi the driver. Murume ndiye ano driver. I think pavaipa mayambana ma snacks pakashota ma drinks. Mukadzi ano driver but she's not perfect. Haana ne license. So what happened? Mukadzi ndokupinda mota akati sezvo ndichinotenga ma drinks padhuze apa. Let me use the car. Mukadzi kupinda muningi. Mwana akagara right pa wheel rekusure. Hanti murikona. Mukadzi ndokureversa mota. Vakangwa kuti pa. Murume achibuda panze achiti achiwana mwana wako next door watsipa. Murume matauro ari kuita vanhu. I'm not sure kuti chichakaitika pakaona mukadzi kuti pane chandaputisa. Ndobva afunga because mota yanga kapaka pa driveway. Saka mukadzi paakabuda achiona mwana achindoti kumurume ndatsika. Murume achimhanya achipinda mumota. Achivhura door because vanhu vose vakanga vachipfuura vanga vatoona kuti pane zvaitika. Murume akava iye ati I was in the car. I'm sorry I didn't check the mirror. Ndobva do you know kuti family iyi yakatsika mwana iyi. Murume akamhanya akaenda because it was just a few houses away. Akaenda kanwa musikana uyu I think she's 24. She's 24 musikana. Ane mwana uyo yanga re first child. SIS MELLY. SIS MELLY ndikakuudza kuti vabereki because musikana yagara pavabereki vake. Akati achindoona mwana SIS MELLY it was bad. It was bad but vanhu if Grace achida kuconnecta this guy is part of the ANC what kuti amuudze what did they do. Then vasvika vachiona kuti mwana kuti hapana kana pavakati ambulance vakati vomhanyisa mwana voti it was too late. Mwana anga adzatuka SIS MELLY zvokuti vana vaiva papatava it was bad. Vachibvisa vana vachivavharira vachitobva vazosvika hospital it was too late. Do you know from that minute murume uyoyo achimhanya achienda police station achindoripota achivaudza kuti what happened but vanhu vanotaura SIS MELLY pafamunhu. Even now the talk is that vanhu vanoti murume uyu haasi akatsika mwana akatsikwa nemukadzi handiti muri kuona. But manje nyaya yekuti vanhu vane hunhu vanhu havachanyanyi kuzvitarisa. Vanhu vaya vakabva vataurirana pachavo pasina mapurisa. Vaya vakatsika mwana vakamuudza kuti from every cent don't even go to your account, I'll do everything. SIS MELLY mukaona musikana uyu achifamba for the first few months you were going to scream SIS MELLY. And it was the first child
boyfriend yacho mukomana wari kuma 23 24 munoziva. It was bad, sis Melly. It was very bad. But ndikakuudzai every year inango ndiri kuisland, every year pandinoenda kumba ndichienda kumarinda kunosakura, there is a new tombstone inobva to family kuti tikuchinjira mwana waye tombstone every year. Grace, kune mifoni iri kuita noise kumashure kwenyu. Alright, enderembe. Funeral everything ndo vakaita zvese. Pamusoro pefuneral we had takangoenda ukuyo funeral we had kuti vakabudisa 20,000 kuti we are very sorry, 20,000 rands, we are very sorry. Vapedza vakandoviga, they were the one doing all. Right, I think I don't. Hello, Grace. Yeah, papa name phone ngaita noise masuri. Right, I think we are losing network. We don't drop. I think I lose a network. Right. Yeah. Guys, you see all those drivers, mesema drivers, all of you guys who drives, it's very important to check under the car. Kumasure kwe motikari kuti hakuna ere ariko, hakuna mwana ariko ere. Whether uripai kana kuti uripai, do you see how important it is? Because kana just shikapa kudai so. Okay, I've already signed a petition and yes, we are going to sign it, Duchess. We are with you on this one. We'll sign it. Hello? Hello, sister. Yeah, network Network, sorry. What? Yeah. I can tell Grace, in test, this guy is a good friend of mine. Mupa number omufonera kuti anjo kuti what I think maybe avana kushandisa zvaumurayiro maprisa were there ndichimosa kuti maprisa anongofanira kuvapa panyaya dzakadaro but you could see kuti vanhu vacho vakagona kutaurirana. And then back kunyaya kamama vecrash ava SIS MELLY, imi SIS MELLY taurai chokwadi chemuSouth Africa, a crash which is registered chaiyo pakaita kesi yemwana yakadai SIS MELLY. Do you know kuti social anofanira kuva involved and then panofanira kuva neprocedure. That's why I said the case needs to be reopened because andinambonzwa Grace ashara nyaya yemasocial workers kana kuti mai ava vakaonekwa mukoti or things like that, andina chandanza because this was supposed to be a fair trial. True, SIS MELLY, and nyaya ikada kuinda kura you find out this crash is a fly by night. Yes, that's what I'm thinking. Because case chayo. That's what I'm thinking. Ndakasenza ku crash ndakambosenza kune other crash kamwana akadona akavunika gumbo. Do you know kuti maprisa nemasocial worker vanouya kuzoinvestigate kuti madhayo anotamba nevana madhayo rudzi. And the class inobuda mwana distance kunotamba pamadhayo zvinhu zvakaita saizvozvo. Saka aiwa mai ava vecrash ngavatsvagwe maSIS MELLY. No, don't That's all I can say. Grace, condolences. I screamed. I'm sorry about what happened this SIS MELLY. I'm very sorry. Okay, thank you very much, Kola. Thank you, my sister. Thank you. 20,000 is a lot of money. 20,000 is a lot of money to lose the money. Mwana chini chokuta never replace. Ina and not 20,000. It's just a vanhu munhu akabva kuvanhu ndozvaanoita kuti 20,000 iyo it was a lot. 20,000 is not money pamwana. Saka vanhu regai kutaura zvisina musoro sometimes. Anokomenda anoti 20,000 chi kutaridza hunhu ndozvandiri kutaura chii. Thanks, SIS MELLY. All right, Iripo, thanks. Right.
Is there anybody else, guys? If you can take 2 more callers, guys. 2 more callers. This story is heartbreaking. Tingatoramba chiyo arikuda kuvanyaradza, guys. Kana aripo akambopinda musituation yakafana ni exactly. Atuzoti akapora sei. Maybe this can help Grace as well. Andimoona. Kana aripo akambopinda masviri. Andimoona. Tibatsirane ipapo. Right, can I kulum? All right, this one now has been calling. Yes, in the pindi. Let me call it back. Okay. Angati call me, I think Ava. Right. Guys, actually put room aruda kufona kana pasisina aruda kufona and then tuone kuti. All right. There is another caller calling. Caller, hello. Hello, Sis Melly. Ndazoka Sis Melly ndambo dairo kune vanga vachitaura zvekuti 20,000 it doesn't bring the child back. Inini ndinotaura nyaya yataurwa namai avo nenyaya yeclosure futi iri kutaurwa naGrace. Dei Grace dei vanhu ava vekucrash nababa vakatsika mwana dei vakamira semamiriro akaita uyu akazonoisa ne20,000 yekuviga mwana. Sisi Grace, I'm telling you, closure yaGrace Sis Melly dei akatoitora kutaura kwatiri kuita kuno. Dei ari kutotaura zvimwe zvekuti Sis Melly ndiri kungofunga mwana wangu kana even blame yaari kuzvipa iye. Inini chiri kundondirwadza Sis Melly ndechekuti blame ari kupedzisira akuzvipa iye because haana maanswers Sis Melly. Hapana munhu akaita chivanhu chekuenda kunoita semakuriro atakaita isi mashona. Tozviziva kuti kana pafa munhu, pawatadzira munhu, panoenda ponoripwa, panoenda ponogadziriswa sevanhu. Kutadza kwakaitika uko because hapana munhu anotora mota yake oisa pamusoro pemwana nekuda. Ndochokwadi Sis Melly. Saka vari kuti hanzi 20,000 it can never bring the child back. Guys, let's not talk about that. Let's talk about munhu wakaitwa nevanhu vakatsika mwana nevakanga vari pacrash. What did they do? What did they contribute pakurwadziwa kwaGrace? They did nothing. Vakawedzera kurwadzisa pamusoro paGrace. Vakatomurwadzisa. That's why Grace ari kushaya closure because ari kutozviona kuti vanhu vakangomutsikira mwana ndo vakangomurasira vakamusiya akadaro. Saka zvinhu zvinotobata, zvinhu zvinotorwadza because dei vakanga varipo kana nanhasi chaiye dei vachimbomufonero Grace uri sei, how are you feeling, how is this, kudai Grace ngadai achichema nezvimwe zvongoti ndiri kufunga mwana wangu. Of course munafirwa hauregere kufunga mwana wako nyange ukachembera zvakaita sei. Unozviziva ndandine firstborn yangu yakafa. Vanhu ava havana kuratidza hunhu Sis Melly, havana chavakaratidza hunhu, havana zvavo kana kawani. Nyange kudhaya vakazouya vakazotaura closure, that was the first thing yavaifanira kunge vakatanga vakaiita from the word go. Saka inini Grace chatongova ndechekuti kone zvakunamata kuna Mwari. Ndarwadziwa pawazochema, ndabatikana zvisingaite, ndabatikana zvokuti ini ndine mwana 1. Ndazvibvunza mubvunzo wekuti naye Mwari, saka dei Mwari makanditwarira mwana iyeye 1 wandakanga ndinaye iwe wandinaye iyeyo, dei ndiri pai. Ndiri kuzvibvunza ndiri ndega Sis Melly, ndarwadziwa. But iko zvino takungotaura mashoko ekuti tinyaradze mumwe wedu pane kuti timusiye achirwadziwa. Zvinorwadza zvinhu zvakatoitika Grace. Dei Mwari vakunyaradza. Ndinoziva inguva inorwadza, inguva inobata, but Mwari ngavakunyaradze iwe nemhuri yako. Mwari ngavakunyaradze chokwadi. Nepaine imwe nzira handina hangu zvandokwanisa kuita, handina zvandokwanisa kuita, asi ndongoti Mwari ndivo vanoziva Grace. Mwari ndivo vane chikonzero chavakazviitira. Saka ndinongoti Mwari ngavakunyaradze Grace. Mwari ngavafambe newe panzira yese, pane zvauchaita zvese. Ndinongoti Mwari ngavakunyaradze.
vanhu ngavasangotaura zvimwe zvinhu zvekuti zvinenge instead yekuti vanhu vavake sisimeli vanhu they are putting macomments angori negative. What is that? Pakafa mwana, she is hurt, ari kurwadziwa. Put yourself in the shoes yaGrace, uzvione iwewe kuti dai ari mwana wangu ndainzwa sei vanhu vatika mwana wangu and they don't even show remorse yekuuya kuzondiudzawo kuti what happened pamwana wangu. Zvinhu zvinorwadza sisimeli, zvinhu zvinorwadza palife, zvinorwadza, ndiri kunyepa, ndiri kurwadziwa. But Grace, Mwari dai wangu handizive kuti ndingati zvi, but Mwari ngavakunyaradzi. Thank you very much. Thank you very much, Paula. Thank you. Just hope kuti Mwari vachapindira zvavo. Mwari vachapindira. Okay. Right. Regai timbotraya mai veCrash vaya one more time pamukuda yakuita. Regai tione. Try mai veCrash vaya tione. Ndanda kuti ndifonere mai veCrash zvino alright. Hello. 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 Kola hello. Hello, Sisimeli. How are you? Ndiri right Morisei. Ndiri right hangu ini ndoda kutaura wangu ngazi. Nyaya inorwadza Sisimeli. But ndichitsvaka rimwe saizwa. Mona chinhu chinonzi accident kesha. Chinhu chinoitika munhu usingatitarisiri. Our singing made my ava. Kutaura kwavakaita kuna zvese vachiti mwana atore. Semunhu wechikuru aiona kuti akataura zvese kuti shamwari mwana wakwati. Nehasi dzevanhu dzakasiyana zvese kwaivatongodona kazoti zvese watokoita. Saka zvinhu zvekuti semunhu wechikuru anangotega achitaura matauriro iwawo abva ndapaine kuchipatara vanozomuchionera. Vakatenganiswa pakuti havana kuzomuona abva kuzimu kuti vanomuudza kuti zvakafamba sei chiviti vachiminyaradzawo. But inini ndinoti iye semunhu ngaazvigamuchire kuti oraiti zvakaitika pandingi zvaida kuitwa ani. Ivaiti ndo mararamiro amunokungoti zvakatongoitika ndakungorama mararamiro iwawo. Zvinorwadza zvikabudiki, zvinorwadza kuzvakadaro. But I don't have to blame Matt Ava. So I should have to name of the Matt Ava to have blame. But the next one can get a positive activity, but that's called us Nugani. But the moon from what to be to go to the area. I think the good one was the player and not to go. Why I say, never to the you have been too fully the Maru, the things I see. But I'm not going to do what they are now. What is my Ava? So if I don't send another now. I think those are not going to open it. Alright, ndokutaura ndokufunga kwenyu kola but kana tede zvakadaro kubva pavaenda kuZimbabwe vakatedza vakadzoka vakunochengeta mwana kungoti shamwari ndai kuzokona makafambawo sei basa makabata zvirei inga ipo pano one panapa ukataura kuti ndakashaikirwa ndine vakawanda vanhu vanoshaikirwa vanobva kuna UK chep achidarika kuya kubva kuUK kuya kuAfrica kuZimbabwe kuzochengeta hama yake titi chitongomubvunza kumamessenger kuti wakafamba sei wakafamba zviri raiti makamuchengeta zvakanaka just that but atiziva number one akabva vatidza kungobvunza kuti saka makafamba zviri raiti here and then vobva vazongostopa havo kuuya kungotiwo just makafamba zvakanaka here vamakandichengeta mwana handimaona chete ndizvozvo ivo ndeavavanongolemwe kutongoregerera kuti kana ivo vakasangana nayo pakubvira kuzobvunza kuti madza makafamba zvakanaka makaviga mwana zvakanaka here because inini ndenditanga tusaimeri ndinozorai kone nandiri zvinorwadza ende zvekuutomubvira zvishuwa kone nandiri norai kuti akaitaana vakatigamuchira kuti orai kuti matisikira mwana ndezopirawo semutenyu ine yekuti mai avawo havana kuzoshandisawo mukana kuti oye vati aiwa koni vasikana nezvakaitika ini nona handiri mukicheni kana kuti ndakandidaito ndasinawo vana ndakandizivisa ndakambozongoti padzekadai at least iwo unozivisa. Aiwa takunzwa ikola thank you very much. Alright. Amen.
Kanimbotraya number yamai vaitione zvakare kuti ingatipindire maybe this time inoita. You have reached the voicemail live service. Grace, are you sure to may have an your number? Ibaba handizive for 1 year manje ndinongosangana nawo nokuti hello atitombotaura kana kumira because ndozvifunga kuti tinomira tichitaura nyaya dzedu. I think vakachinja number maya. Kuona kwangu I think vakachinja number maya up. And vakachinja number probably panyaya iyoyi. I mean, because I don't see the reason kuti vangaswera the whole day kana kuti probably ndimeme chikure. I'm not sterek, maybe kuma for early 40s. Vanogona kudari zvari pana pa pani apa zvipa live. Voicemail live service. 0833. Vanogona kudari vataripo pana apa pani apa makomenzi achiona because reason kuti vangabva vavhara phone kubva nguva yatatanga live kana nhasi inoi saka vanhu vari kukomengeta navo chi sei vanenge vakachinja phone maya. Unoziva zvaunoita kana uine mumwe mubereki kreshi ine vana vakawanda here. Pakazoshaya mwana painzi panga pasara about 9 vanhu vamwe vanga vabvisa but vanhu vanga vachiripo. But the thing is inini since papapo handikwanise kufamba kana nenzira yacho iyoyo because pamwe you find kuti crash yakatovharwa haina because pane vamwe vandotoona vachiendesa nematicha vachindosangana navo. Alright, but nzira yacho handifambi nayo. Okay, kola hello. Hello, makadini SIS MELLY. Ndiri right muri sei? Hello. Hello. Tinofara hedu ndangoti ndikuonewo nemashwenyaradzo kuna Grace. Inini ka as far as I can see, fanka crash iyi kai inotofanira kuvharwa because there was gross misconduct. Vanofanira kuinvestigatewa, especially where kwandinoshanda ndinoshanda nevana. Vanofanira kunge vatori nema-safeguarding policies ari in place. And kunofanira kune vanhu vanoregulator child facilities, and also panofana pane munhu ari accountable and responsible like amai ava she is looking after vana ivo voenda kunowacha murume vachigeza as soon as vapiwa mwana wemunhu vatova neresponsibility. She should have been ipapo vachitoningira vatosiyana newashing yavo vari she is being paid to look after vana vevanhu, therefore she should be responsible nevana vevanhu. And she semunhu mukuru vanofanira kuenda vonotaura naGrace. She needs that closure. And inonzi grieving is very personal, so we cannot prescribe how Grace is going to grieve. It's very personal. And every day is different. One day unomuka uri nani, and even vangastara nenyaya forgiving is a process. It will take time. But when the time is right to fall into place. But Grace suffer depression, so she needs to go for counseling. Maybe antidepressants. Maybe antidepressants. There is nothing wrong in taking antidepressants. And then praying. It's not easy. It's gonna be a long, laborious process. As we will support you, Grace. I work near Nevana as well. So I'll see what I can do in terms of Google support. As far as I know, Grace is regulated. And the only 9 children. Inama pepe. Saka panofana kutarisiswa ipapo inofana kuregulatwa. And usually where I work kukaita case panofana kuitwa what we call a serious case review, where panouya mapurisa social workers vekuhealth kwese voinvestigata kuti chii chakaitika. Ndizvozvo. Saka Grace, take your time. It's not going to be easy. Unogona kana kutoita vamwe vana, but they are not going to replace mwana wako iye. And grieving
it's a very long process. As Mwari vachakubatsira. Mwari vachakubatsira. Hopefully people who are around you will support you. Nichapa SIS MELLY my details so that I can support you. Because this is my day-to-day job as well. So I can relate very well with how you are feeling right now. Thank you very much, Kola. God bless you. Right. I think, guys, for today it's enough. Let's give Grace time to rest. The guy said Grace kuna timite up na cancel. I think she needs counseling, guys. I think she needs counseling. But Grace also speak to your husband. Antika, I think the whole family may say you need counseling as it is right now. May say mukuda counseling. I'm healing, you know, in my own ways and whatnot. But you I don't know. But if he doesn't need it, then it's fine. But as for you and your sister, I think you guys need to start having these sessions, you know, ASAP. Mutenge kuta therapy muchimirira lockdown ipere timirire munhu murumo yadzoke. Anti kune vari kuti anzipiwa inamba nemurumo yawo. Tikapoa namba nemurumo yako kuti tipewo namba yamai vaGrace, murumo yawo will definitely see kuti something is up. Haiende kuna Grace. Tikamanya tokumbira namba dzamai vaya anobva tonyasona kuti pane zviri kuita urongwa apa. Haazoende. Andimaona, and Grace will never find that closure. Andimaona. So as for now, zviri pano ngaipere pano isusu ngatidelay newedu ngatibetsere wedu Grace tichimirira kuti zvipere izvi. Kana zvapera murumo yaenda kunotana Grace vawirirana and then lockdown yapera then totangira ipapo. I think that's it. And so Grace, thank you very much. Ndokubata ku WhatsApp nchikupa number ndichikutaura na counselor nchikuuka up na counselor kuti mutange. I think you need that counseling, you know, nekukurumidza chako chaiko. Okay, thank you so much, SIS MELLY. All right. Maisha yenyu vanhu vataura mashoko ese ekunyaradza nekutisimbisa as a family. It's not easy, we don't want to lie. Nangadosha nanchida ngodzidziso nokuti vanhu vandibatsire maita yenyu Mwari akomborere. All right, bless you my sister. All right. So guys, yeah, this is the story of today that we heard. And so heartbreaking, guys. We always say you want to heal, you want to cry. This is the platform. We are just there to give you that, you know, ear, to give you that shoulder to cry on. Come and cry. We are NYAYA. We are Tibasara. We are Uchemere. And you find kuti maybe mukuchema kwanotitaka kunouya mumwe achitokudza kuti inini zvandakatosangana nazvo zvakatonyanya zvokuti unopesera ndozoti wagara pasi kuti indiri kuchema ora ichiko ava vaya vanayo handichimaona. It's not a hate platform. It's a platform that we are trying to bring people closer, that we are trying to bring, you know, Zimbabwean community together and let them, you know, open their hearts and share whatever that has been bottled inside of their hearts for quite a long time. Vasina kukushtaurira handika tinawo madambudziko akadaro ekuti takangovharira mukati, vamwe vachitudza kuita breakthrough mukati moupenyu hwedu because of zvinhu zvatakachengeta mukati medu, handimaona, because of the anger and the bitterness iri mukati medu kekuzvitaurira hakuna. Saka kuti tisimuke tiite breakthrough yaya, hatina breakthrough yatinokwanisa kuita. This is the platform. You have your story handika kana kuti you want peace and you want peace, you are fighting with somebody else handika waunoziva. You come here, you come, you tell me the story. Twitter hook up nemunhu yoya mose moya mwe pane mwe phone and then we try ndobasa nemadiary ziroro andika totira kubatanidzai kuti muregerane kana mchienda separate ways moenda separate ways andika kana mchidecide kuti kudzokera kutamba tese it's up to you. Variko vanhu vane masishids akadare kuti my friends avo chaiwo right now they don't know how to face them, but vari kungowirirana zvokusekirana zvokunyepa, but mukatumu vakatakurana zvakakomba. You need to spill it out. This is the platform, guys. You come here, you tell us your story and to conduct the other party mese moya, then we try to help you andika hakuna zvokuti munotukana kana kuti munoita sei andika hakuna izvozvo andika. So thank you very much, guys. Ansisi Grace, can you ask Grace zita Creche? Ndichakupai ma details, guys. For now mchandoziva, if I give you my details Creche muchatanga kumhanya mukanoporonga budhi vaya vari kuda kuti Grace awane closure vachatedza kuenda vachitofunga pane zvavakarongerwa. Tichakupai chimbotanga imamira budhi vaya vamboenda kuna Grace. Grace anobvunza zvada kubvunza kuna budhi vekutsika mwana handichika then tozokupai ma details. Tikakupai iko zvino, me knowing you guys Zimbabweans muchamhanya
kuenda kunoporonga kuti vaya vazoende. Grace will never have the answers that she needs for zvakaitika kumwana. Andimaona saka imbogarai makadaro anditimaona. Anyway ndandati ndavhara show vari kufonawo andizi. Hello caller, last caller, ndikutokupai 2 minutes. Hello? Caller, yes, ndikupai 2 minutes nandatovhara show zvangu. Sorry, oh Mama Vara. Sorry, Sis Melly. Okay. No, I just wanted to share na Grace. Nyaya yangu achirwadza. But I just wanted to share kuti with time it doesn't get better. But mwari vanoramba vachikudzikinura with time. Indakashekwa nemwana weshamwari yangu. Kashekira kumba kwangu. Izvozvo kuti munhu ane mwana murungoti vanhu vari kutamba panzi. Ndakawazoona mwana akutorota pamusoro pepond. Apa I had to call mai vacho kuti ndozvaitika, baba vanga vari kubasa. But can I tell you what, kuti shamwari yangu azoshaya hake last year, but ndiye akatondisimbisa nesituation. She could have blamed hama dzake even panhamo dzakaedza kutaura zvakawanda, musapote muchiendesa vana kushamwari, endesai vana kunana gogo chichichichi. But it was something chakaputsa inini ndega pachezvangu. Kupenga chaiko. I could not look at my kids. I could not stand my kids. But my friend understood what I was going through. She understood more of what I was going through. So nachidango musimbisa Grace, but you know what? Zvinhu zvinowanika muupenyuka, zvimwe zvachina hatina mhinduro kuti tinoiwana kupi. But kungoramba uchingokumbira Mwari, every time I think about him, mwana anga ari same size ne mwana wangu akutena 25 this year. He would have also been 25 because wangu akasiyana ne 3 months. I think defend akamukanganwa mwana iye. Ndogara ndichitofunga kuti saka zvine zvaine 25 anga asiri mwana wangu, anga ari mwana weshamwari yangu. But zvakadirwadza to such an extent yokuti even I'm sorry, I get emotional every time I think about it. It's been 25 years, but it still hurts. So I just wanted to assure Grace, as much as it hurts, she must never stop because she has to keep that the child's memory alive in her mind. Okay, thank you very much, caller. I hope one day nimiwa muchawana all that peace and yamuruku mumuemeni, and then I don't know. I'm so sorry, caller. Sorry. I'm so sorry. Thank you. All right, thank you very much. All right, guys. Thank you very much, guys. Maita basa ngatisangane zvakare muchirongwa chinotevera nditika nemusi weSunday anditika you have a story that you want to come and share with people, you have an issue that you want to come and share with us, you are free. We are inbox, come and tell me titaure nyaya yachona so that tiwe tichiziva kuti yakamira sei handitiwaona inyaya and what to vanhu vano expect and things like that anditika. Thank you very much, guys. I love you all. Stay blessed. Happy Easter to you all, guys, again. Antika, please be safe. Garai mudzimba musakanganwe antika kugara mudzimba musakanganwe kugeza maoko enyaya musakanganwe 1 mita iri kutaurwa antika musakanganwe kugeza maoko enyu nesipo antika. Please, coronavirus is real antika. Mwari vakuitirei zvakanaka, mwari vakukomborerei. May you all be covered with the blood of Jesus antika nezita raJesu mose. Thank you, guys. I love you all. Till we meet again on Sunday. No, today's Friday. No, till we meet again on bless you.